Hey people, GVCC. Hey guys, hey you, Maribo, GVCC guys. Don't ndivana vanenge vakamuka this time. Ndikangosvika kana 15 ndonaziva kuti vanhu ava vati mudzimba umu. Yo, mise zandile lunga GVCC. Maribo zandile. CM, how you? Oh, Pamela Said. That just kind of 15 hours out, people are not sleeping. Why are you not asleep? Yo, it's quarter past 12. Zemaneru. Eman Glenda, Shamyarira, how you? Silas Runyoa, Taya Chings. Tafazwa Mopota, Victor Stolle, Debitura. Oh, Vanamuskubata, guys, why are you still up? Mutale, Cynthia Sando, Kuzai, Gwekwe, previous ma, Vurume, Cynthia Sando, yes, Nagumarisa. Peachy, that's so comable. Pete and Mpompofu linjani omuhle mntana wami linjani kakhulu. So koshara mebonda kumolisa keyo Lynette Mapfumo, Pearson Jokora anodi mashiringom Omijamba, Fortunate Sarombe, Faith Marimo, Peter Tenders. I greeted you already. Ashby or Ashby Joe, Humble Lion, Peach here. See, Chevlin Bander, Loka Jichdinga, Gyapila, mina Gyapila Kakulu. Remember, Rosie Muzenza, how you? Peter Tandara, on this was how I always do my live streams. So, and this was how Peter Tandara, Rojeko Muchacha, previous Shuru, yo, this is Junior. Mariam de this link. Bones what see me say guys. Let's see. Lotando, come here. We are lapa, Lotando, we are lapa. I want iskulumile with you. Lotando, long time, my friends. Humble Lion ring says Anishero. I literally don't know about my rings. I've never worn a ring. So I don't know. I can't say it on single Z. I was not take a suit and do that one. My pinda munigikini. My box chingotaura. We don't really have my topics. No, and actually I will pay Sally Salibona izihlobo. Salibona izihlobo. What does izihlobo mean? Izihlobo like tonight or what? Izihlobo ufuna unjani? Izihlobo unjani? Live stream. That's the reason why I actually added a link here. Link munopinda kana upinda pa live stream. And this into bata unopinda pa uyu. No follow a link. Polite mpedzi zviri sei
Rachel Kumbija. Oh, it's slow, yeah. Martha Kaloa, she's saying Amanda Maxine. Is it slow, but it means okay. Excuse me. I can't aid you, can I say follow the link more pinned. That's the only way I can aid you. Hey, Fortune. Hey, hello. Sharon Dave. Shirisi. Buripo. Kurola. Long time. Yeah, long time. Sure. Oh, me, Shirisi. Yes, Sharon. Ava natirari sure. Yo. SG, how you? Peter, Shirisi. I'm good. How are you? Hello, Shema. Guys, neighbor, but Peter, I think Peter azofika. Ndaida kutovhunza kuti ndiye Peter wechimbo here uyu. Peter fatradza my group menboipa song yaPeter mire my group boipa song yaPeter inonzi Peter Hi guys. How are you? Guys? Say my group. Kupika wakarara zvava. Vantu vasina kuvata vanga vachida yavo vavadakadza kuta confirm the settings. Apa guys uri kuseka? Vachamunyama kaneredhiyo karedhiyo akapo katonika bhiti kasong kapita ikako. Ndakakompoza song. Serious. Mira 1 second ndese kuti chispeaker chacho chakaekera here. Mirai 1 second. Mirai ndinototora chete. Ndofana kubvisa bhiti. Mirai ndino. Dai muri mubhuku pakutonyorwa wanzi panomboita runyararo. Ndakatimirire Shero. Ari kumboita check masettings. Atimboimbirwa anga agarisa. Aiwa guys ndineta blanda ndikutaura ndega ndichifungwa ndikutaura. Andakuzonodeta mute. Shero haudaro. Mese kuti 0. Tamirira iwesu. Unozotiisa kublock view tikanotonhorerwa. Kuita unere chaiwo minetoni. Zvetochida kuenda kublock view tikanodya maice tiriko. Ndoda kuripa song yaPeter. Mirai ndida kunamata kuti I hope bhiti iroro ndinaro vediwe. Ndikarisawa ndingagwadziwa. NaJehovha musiki wedenga. Mwari don't disappoint me. Oh my God, Beatrice. Mabhita ndabona. Kandiye. Haisiyo Peter Shero. Ndiyo aiwa ndaiwana iyi mina ndise ku Bluetooth.
Bluetooth unoita Alright. sei zvino? Ehe. Tione manje ichi. Chiwanzanisa racho H2 here. Tione. Ndivaimbire. Ndikuimbirei. Namatai kuti chiite guys. Chegoziva kuti rinonzanisa racho ni. Chiwanzani can't connect. Why? Sei ndisingakwanisi kuconnect. Okay. Saka vanhu Pairing successfully. maivona nhamo. Kuti picha. Vanenge vakamuta wani kuti Peter vako Shero. Kuti Peter muta achambonyenya nemudzimai. Vanaona mugoti neyakuimba nemugoti guys. Matoendera upinda. Ndanotora Shero. Tora mugoti Shero. Tora chilolipop. Tora chilolipop Shero. Buti Peter varipo. Buti Peter musainda. Anti Sellers was a group. Guys, mungabva manyariro kuti zii kudaro here guys. Why in this world of the socialites platform? Takamirira zvemusic tinyatsotamba. Ndawana mugoti. Guys. That's my disability. Right, I'm back. That one. Koshero yaenda zve. Okay, ndatoka manje. Ngandiede Lotsando. Ndichiplayer. Iyo. Mukanzwa? Atis? Hakuzwika? Why? Hazvakunzwika. Zvakunzwika. Wait a second. Wait. Chakanyota too low. Why? Indesida undiswededza pamberi pemunhu anonzi Peter wacho. Yo, Peter. Peter wacho akunzwa here. Akunzwa here. Naishero. Naishero. Peter wacho ari kunzwa here anenge akamuta wani. Ameno kuti Peter wacho akunzwa here anenge akamuta wani. Akamuta zve Peter wacho. Azomuta ngo. Ameno. Shelo? Nezvaasisina kumuta. Anga akamuta asingazvinzwe Peter wacho. Ukudidisa iwe. But Peter wacho haasi kutamba wani. Why? Peter haasi kujaifa. Omi. Sazviitisa iwe. Sure, Shero wanyatsokuimba, but Shero waimba. Andina wanje nanzwa. Wakamuta. Anga akamuta Peter haana chaanzwa.
Chelo dzokoro dzati. Tangidza. Andakamuta. Tangidza. Dzoka Shero. Rewind. Repeat. Akachizvinzwa nezoti kumbira. Kumbira, please. Nangakamuta. Itai kuti mai guru vatange varidza mupurudzu, vatange varidza mupururu. Mai guru ngavapururudze. Ngavapururudze. Mai guru vakandisapota ndokuti Hafu charidza Mai guru uyai. Mai guru uyai. Mai guru. Mai guru. Mai guru uyai kan. Uyai mai guru. Vauya mai guru. Uyai. Mai guru muripiko. Mai guru purudza Shero. Purudza. Purudza Shero aimbe. Purudza kan mai guru. Vapururudza. Vapururudza chimba. Chimba Shero. Dai mangoramba kani. Chimba. Chimba Shero. But waimba Shero. Manje umunhu wacho akachimiranga asingazvinzwi. Last time, guys, ndi prepare. Inotanga mina ndigadzirire kutanga. How are you guys? Pizza ni no good. Pizza ni no good. Sorry, sorry. It's a pizza in a good day. It's a pizza in a good day. The best. Zvamboita mascratch pakati apa handizive kuti nazvafamba sei. Hey guys. Eslutando. Kuti Peter saitaka. I was on the Yeah. Waimba. Taimboza kuti noimba kudai. I'm a good singer. People just underrate me. Rose Underdrawn. They underrate me. SG, should you say? Did you say? Did you both say that was serious? Like, Ganchimbo analyze a song yangu jimba. Analyze
Ndachitoita adjudication. Ndokupa here sheet repamarks. Unoda kudedicata chii ipapo? Kondo zvandajaira zvendingangoona vanhu vanotamba nevanoimba ndenda kutogadzira script rekutomaka kuti performa zvakadii. Saka ndanda kutoisa mamarks. Ndandatoti fambe hangu zvishoma. Ndotaura here maresults andandaisa. Ngauitwa. I'm just joking. Maresults akanga ari negative kana kuti ari 2 out of 10 ndinobva ndakublock. Ndine app ine account yangu ine app inoita kuti ndisablokiwa nevanhu. Da kuzviona mani. Patu, waupetuzo. Ufanira kufadza muimbi. Fadza muimbi. Nguva dzose muimbi ngaafadzwe. Nice bye. Phone yangu haina flash. Good night. Ndianati phone yangu. Ndirozi. It's Rose. Phone haina flash chidura. Zvabasa asi uri sei hakwewe? Tiri zvaita guys, kuri sei? Kuri boch mbomhoresa vanhu vese ari mubox. Hi guys, Omi SG, Jokera. Hello. Link, Fortunate. Hi guys, love you all. Love you too. Ndiri kuJoburg for Sloras. For Slow. Yeah. Okay. Okay, guys. Thank you. Thank you. Bye. Thank you. Bye. Bye. Phone yangu irikutange yafreeza kuno guys. I don't know what happened. But anyway, unogona kudona zvako wega. Badona muri. Links chimboita share kaiwe. Vanonziga. Unaona blog. Anotibatira mberi. Hati mubloke iye. Tinokunda here. Share anokuendesa kublock view ukaswera uchidya maice uriko. Uchitonhorerwa zvako. Ndomugogodzera mubox make usvikavhura. Share unoendeswa kublock view. Ndewe block view share. Links unogarepi? Uripi? Town, city? Pretoria. Unogara Pretoria. Ndangofreeza. Yeah. Alright. Ime muri kupi? Ndo Joburg. Kupi kwacho? Ku Morningside. Oh, Morningside. All right. In 2 weeks ndiri kuJoburg. Ndinombouya Pretoria, Sunnyside. Sunnyside mutown. Kune friend yangu inogara ikoko. Okay. Chero? Yeah, ndangodona. I don't know what happened. But takachida kutokublock. Guys, ndambonzwa taya. Taya uri kupi? SG, sorry. SG uri kupi? Inini kwabuka. Kwabuka ndokupi? Unonzi kwabuka. Kwabuka unokuziva ndokwandiri. Ndokupi kwabuka? Iwe munhu wekumasvingo ndadza kuziva kwabuka iwe. Handikuzivi zvakafanira kuti iwe ndikakuti unoziva kwabuku unokuziva. Kana kuriko kwandinobva ndotadza nekukuziva. Iwe unobva mumasvingo. Aupazivi ndotokuvhunza pabhuku bandwa nezvei. Ngatangire ipapo. Iwe rega nditokudza nezuro chaiwo waitotaura kuti chiri kurujekwa wakuzivisa. Unotaura kuti autozivi kwakawanda chiri kuti kada kuinda kure. Wakatotaura wega
wakanotaura wega kuti kumasindo bomasipo ye asi kurujeko chaiko handikuzivi dai kuhwa uchitaura asi mutaundi handimuzivi kana pauyu handipazivi kana panodliwa yekera chikafu chaiko zvikanzi ndaona chimondimwi changu handitozivi kuti ndoenda papi norevera nhema naye ndonorevera nhema naye sei hau papi. I'm just joking. Buka is 10 minutes away from Masvingo town, but I'm in Akuscope and I mean Dublin. Dublin Island. Yes. Skeo SG unoda kusenga Dublin unoda kusenga kwa buka kuinda nako kundoisa bhuku remu Dublin. Unoda kutesa chibhuku chako imomoka. Kondo kwando basi. Kwando apo pamberi pekwa Steven SG. Yeah. Ikoko. Ndandofunga kuti inonzi Steven SG nzvimbo yacho. Steven. Ask my farm. Yeah, kuma farm. Indozi yakuma farm ndozi kunonzi kwa Eleni, kwa Dikireni, kwa unzaniko vanhu vanaikirava. Ikoko kudivi ikoko. Ndo ikoko kwacho niko kwandongonziva. Ndo kwakaenda hama dzedu. Dzichibvepi zviya. Uchibva necheparwoi. Uchibva necheparwoi apo. Woenda pamutendi. Wabva pamutendi. Uchingodai iyo ifenzi yepamutendi iya tingati ifenzi but pakaitwa zvekini makaita masimbi sort of pando inofenza. Yeah, ndopaziva ndozigara ndidari. My be loveness mam chimorosa sekuru avari apava. Ava. Ndauya kuzomosekuru chete ndo ndafambira pano. Azvafambira iri hangu. Ndauya kumoroshi chete ndo ndawira. Regai maita basa zokwadi. Zokwadi mugare mina dai. Yes dai. Azamgari. There go ameno ikoko. Mama tomato. Zato basa. Ngese kurudhora kwa. Ngese kurudhora dai. Regai kuti vako. Ndobvisa chipuku. Kune basa. Regai tikopiwa. Tikopiwa zokwadi. Shema. Fortune taura. Zviri sei? Fortune akanyara Fortune akafisa. SG aripo kuti. Ndikutongoti munhu aisa picture iri kumadziro. Oh, ash. Fortune chimbotaura. Kumboteerera kaabwendi ari kutaura. SG uyo buka uyo ndo umwe ndoda kuona indobva kwa Steven keni. SG. Again dzokere vedu SG. Indobva pa Steven apo. Kwani? Todzikira pa Steven apo toenda kuma village. Alright uko yatongokuhwa. Saka ubvi. Kwakadi hapo kwa muri. Inda. Atongokuhwa. Aiwa ndoreva kwenyu chaiko kwamuri handi muri kutaura kuti imozodzika kuenda kumavhile ndikati tinongokuhwa ikoko kwamunoreva zve. Alright. Aiwa paita vanokumusha wangu pano. Oh my God. Saka kuna munhu unoziva kubirivenge here guys. Like seriously speaking. No one is kwaguja. Akuso kunonzi kwade wende. Ko kwade wende ndeku.
kwade wende bantu wapedo Ndekupiko? dire kumusha kwangu uko iwe Lincoln unogovhudza ndekupi uko unouya uzondiroora sei usingazivi kumusha kwebhebi how come ndosaka kune ma-GPS mira ndosaka kune ma-GPS what about he seusingazive kumusha kwebhebi ndosaka kune ma-GPS ndongoisa GPS unondoona ndadenda iwe unondiudza kuti kumachonyonyoko unosvika neGPS mandikuze GPS takaishandisa inogumira pazinat hakuna kumwe kwaichainda ende from nyika growth point kuinda kwedu haichafambi chinhingiri chiya chekutofamba kudai inongokuradza route nemahours aunosvika ipapo yaguma kuzobva ipapo pazinat kuzoinda kwedu kumabrazil ukuku indodasibonera mofana when a Lincoln let me interpret in isindebele when a Lincoln ukuthi no GPS from nyika growth point ekhaya ngena nepakati from nyika growth point kuzinat from zindata ithi indoda yazibonela efikile eShema plazeni anza nemuromo harasike shero lotogora kukhuluma kudai naye aiwa mia unondiseka tatokunzwa zvavo anotokhuluma isingaite ndikutozviona ndatoshamisika because tatonzwa kwachikukutu Caroline Masebo yes indobva kurasa mukuziva ere navedwe konitagirewo kamusha kumasungu kunendaudata kumasungu intotodawo musha aiwa links achatongoitawo kumasungu andane bhebi ririko already ka andingazoite kamukwasha muroora ndogara kwatezva aiwa iye ndiye anozokuchestira moita penyu ndofana kuti andaita bhururu wachifu unondichekera kalendi so oh my god we don't have a chief kweda hakuna machief iwe kweda kuna chief kumasviko ndouna chifu ndo kunobva machifu mahombe vari kumaprazi saka tinoshandisa mafam number pazvitupa guys I think mendikokuzeka small short story inini chitupa changu ndofunga ndikatonzi mwarashikaka ndinonoiswa kubhuku randisingazivi nekupata ndakanonyera ndikanoti pandikanotorwa ndiri kwaisku ndikati chief wangu anonzi chief Chiwara ndikataura zvimwe zvikuru ndobva kwabhasera ndo zvandakarejesti I'm not even joking guys kana wakatora chitupa madhezi andakatora unga usingangosvika uchitora chitupa usingazive chief neuyu kwaunobva waitodzoserwa kumba waitozongopedzisira unyora chero zvawanyora kuti ubve nechitupa plus makiwa yakatamba nawo ka inini ndega pafamily medu yes I think kudzinza rese ndini ndakarejesta kuti chief Chiwara saka handisi kuti ndofanira kutotsvaga a husband from chief Chiwara here kuti ndinyatso kuchita belong in that area guys apa pavanhu vese haufaniri kuti chief kwedu isusu hauti chief unonyora farm number ndo zvazvinotaura farm number because hatina machief ndo zvandakazouta vese vakazoenda havatauri chief vanotaura farm number ndichakudzisa ikoko ndokuendesa mumusha kwedu maybe ndanga ndingori unique and special and difficult to understand from the word go. How can I belong kuna chief Chiwara? Handitokuzivi kwa chief Chiwara ini. Saka zvakabva nepi zvokuzotaura chief Chiwara? Tiri kuchikoro tiri kuhigh school ndangoti takatona noti vanobva kumasvingo ndiwo nani ndakangovhunza ndabvunza like amongst my classmates ndobva vangoti chief Chiwara ndobva ndakangwenda ndakabata chief Chiwara kana kuudza baba kuti ndozvandazoita baba watasa kudaiwo so watasa kanzi chief Chiwara unonyora kuti chief Chiwara kuti zvaita sei imi ukaita drama chero but uchitongomirira kuti links akutora aende newe
kumusha kwavo. Manje links anobva kwachichiwa. Kwedu padhuze dhuze apa pachiweshe. Inini kama ndida kuenda kunodzidzira ndimire ndiripo kuBulawayo. I'm like, no. Ngena esimuvile hlala phansi iBulawayo. Yes, sihamba siyodinga ikhaya eCholocho le. Echolocho. Zvaunofanira kutoita nauda kudzidzira wototanga kutaura nacho chiNdebele nevanhu pano. Tinotaura every day. SG, do you kuluma isiNdebele? SG uthuleleni yanti? No, andimbozii. Ini kana kune chinhu lapha ngubani? Kana kune chinhu chinondinetsa. Mina ngiyazama. Kana kune chinhu chinondinetsa kudzidzira imwe language, ndinoda chose asi zvinondiremera. Mele uhlale nabantu Zvinondiremera chose. As long usingagari nevanhu vanoitaura full time. Angeke yakhuluma. Yeah. Mele uhlale nabantu abakhulumayo uthi uzokwazi ukufunda. Ngiyayibona. Kana ukhulume cachile lo ngumbani. Hayibo. Cishe bani kanti kuphi? Akaveli. Sizwa ngevoice kuphela akavele sifona ukuthi wena. Guys, wait a second. Announce the floor, the picture for more than 2 years. But I mean, noise. Maita fadzwa, men go respond on maita fadzwa. Meaning kwedu kwa roho inoshika. Yes, inoshika GPS yedu inoshika. Because I remember that after kurashika, pane chimwe chishira just before Roy, chinodai uchitenda kuti uende kwa Roy, nechinodai uchizoenda kumasvingo straight kudai so saka ndochautotanga wakona ka uzoramba uchita straight udarika paRoy. Saka kurashika takuenda nekumasvingo instead okudzika kudai. Ndoba chiGP chakazogairwa neGPS. Noshika kweso asi ukasvika panyika ndo full stop ndo pakaperera usarungano kaushinda kwedu kana wakudaenda kwazinata inongokuradza kungoti chimutsetse hapachana chinomuvha kuti wapapa hakuna izvozvo. Right, continue. Munofanira kuita plan vanhu vekumafamu. Hatidi zvekuzorasika kana takuya kuJIT. Unofanira kuiupdate. Munozvirejistisa kuti mukwane pamepu kana takuya kuJIT tisazorasike. Munhu unorejista kupi? Ndizviite inini. Unogona kuiupdate iwewe like ukasvika kana pane network unoenda pamap so update ndio. Manje urise. Hey Manje, the floor, how are you? Zvirisese. Ndiripo kurise ikoko. Kudaro zvako. Manje muripo. Ndeipi? Saka nhasi Manje the floor. Manje ndazvikopa. Ndakopa chiko. The floor nepamuromo. Why are you copying the floor anoya nekera une makeyboard? Iye the floor ndiye anondikopera izvo. Ndinotanga kuya before that wawe. Ini ndafunga kuya usati wazvifunga. Wafunga but aita action ndiye. Manje chingovhenekera iti kumhoresei. Aiwa nhasi handivhenekeri. Anyway, batidze rambi. Light rapera. Lincoln handinoziva light rinenge rine tambo riya reparafini saka shinda yacho yadonhera mukati. But parafini iripo zvayo. Parafini iripo asi tambo ndoyapera. Haina tambo. Haina tambo.
riya manje njenjeka bvarurai chichira rudhendero risasashandi moisa runobvira runotungira kana paine parafini. Manje t-shirt yacho iripo iri available ine chikarekta chiSpiderman. Saka hanzi achiite chinongotsva. Regara chichangotsvazve. Pindai mukati mepilo munowana something. Zvikoni iwe. Piro yangu haisiye haina ine mafeathers. Ndeya mafeathers nomasaja. Iwe manje Shemani. Iwo hatisi kuona face yako kuti tione kuti unostopera papi pakutaura ona. Ndachera kutanga ndatasa face yako. Iwe ndakuenda saka. Ndakakubvunza kuti pati kutomboenda magetsi here kutoenda zvokutoti kwaita load shedding zvekuti magetsi aenda magetsi adzoka zvinotomboitika. Hazvigoni. Chero kuro kumvura yakaenda zve5 hours vanotokuvigirai mvura iri bottled water. Ndokuchirungu. Vakatoziva kuti mvura iri kuenda for few hours vanotokuningirikira. Vanosana vakupai. Mozotibvunza kuti kunambori neko kuUK kwamene muchida mumbonyanyoenda. Izvo kazvo zvamataura. Miya uri kuUK. Aiwa. Ndiri kwapusha. Aiwa. Ndinotipinda. Isport vakanyarara inda. UK inoshanda. Unoona unofanirwa kushanda. Ukasashanda unoona moto. Ndo zvakaipira UK. Pari ndambouya kuUK. Ndambouya kuUK ndimboona kuti wakamira sei. Uya usauye muwinter unokwapura nechando yamusama. Kwakudziyeko zvinoizvi. Yaya kwakudziya. Tatofamba takashanda. Watanga flow. Unopinda kunani Lincoln? Vacation. Wow, that's really nice. One day nichaenda usatya. UK. Chero kwenda kunzvimbo akutombodi kuti unozivani. Antu watondotezibonela unongoenda uzozviona wasvika ikoko. Guys, visa. Atatombenda kure kokuti mari unayo visa racho yekuti uende kuburuka. Kana une mari visa rinobuda. Oh, money talks. Unoita zvekuita vamwe zviya. Aiwa, guys. Hands tite madhudhucha. Mana ari kuridza music. Asi the flow here ndiano yane. Manje nenda uchingoenda kukwapura ikoko. Sorry. Takatama. Takatama mume muglass ndokuwana. Kuna kwaunoita. Ndotaka kuya kuchechi kwedu ikoko. Sorry kanai. Nditobwito zvemasori handitore masori. Mutazve mutambo wemaoko. Yeah. Ere chero ndafona ndida kukudzai makutara ichitupa. Ini ndiri form 1 handi. Ndobalati time yedu yakakora ka the first thing chawaita wakatora chuma chinovhura account yekuPOSB. Ndati kuna mudhara kuti ndina birth certificate ndobadapiwa. Ndavhaya kwaka handi kunonzwa mutsviti. Ndasvika vaibhuwa kuti vanokusevhai from 10 dzawanovhura uchidzi
8 kusvika 12 o'clock. After 12 fanele kudevelopa ma-pictures enyu. Ndasvika paya ndawapa birth rangu. Wazitaka kubvunza zvikanzi kumushande kupi. Kana ndakushai. Saka mfana tiri serious. Ndikana zvinotarisa pa-birth certificate pangu pakanzi Redcliffe. Pakanzi hospital yakanzi Tondo Hospital. Zveshe ndo zviripo. Svikanzi mfana serious dzokera kudheni. Ndovana dzokera rakanodza mudarambira. Svikanzi nenomunhu chaura kumuzvinganyure zviripo ipapo. So ndo zvakanyorwa pamweni. Ndakasvika kubva chamwe izvo ndo zviripo birth certificate yangu iri kutaura I was born in Redcliffe Hospital. That's it. That was it. Because vanhu kusaziva zvaitwa negovernment yaSmith to track people. Kumusha kunonyorwa pachitupa. Zvonyorwa panhamba dzechitupa dzinotaura kumusha kwako. Remember system yaSmith was kuti imi munosenza mutown but permanent resident yako kumusha. And so then there was that struggle yekuti yehundani. Saka to track you kana urunzi terrorist address mutown hauna unokwanisa kutiza but kwaunobva kumusha so they can trace you. Ndosaka kuchinzi chief sabo. Saka takakweni system. Now it makes sense. Saka the floor kumushalesi. Kuti je? Ndiyasaka wanga uri kumushalesi. That's not much air. When you told me that I'm town, it is wrong that I end up with a bang of potato. I'm not Kumushalesi. Conduct didn't get your look at from town, no, opens the rest of his life. Guys, wait. As Lotando, guys, inhliziyo yami ibuhlungu ngiphume ngingakhulumanga nchiko ngikuke inhliziyo Shema. Zvinorevei? Watry wena. Moyo wangu kurwadza ndadona ndisina kutaura. Zvinorevei Lotando? Zvorati aroti moyo wake uri kurwadza kuti adona asina kutaura. So inhliziyo ndo hati inhliziyo. Ya inhliziyo. Inhliziyo yangu ibuhlungu. Yes, yami. Uri kurwadza. Ngiphume when ngingakhulumanga. Ndisina kutaura. Chiko. Saka what is chiko? Joe, it's a great start with yo. But Lutanda anyora nexosa kapha. But that's not in the Chero, okagara ku South Africa ufunga uchidhobha ka. Aiwa, izvo zvinabasa izvozvo. It means waifana kuzviisolata. The floor aitamba nemakaranga kwaiva ari ikoko vaitori nezvikwata zvemashona zvemandebere vaifana kuzviisolata. No, like andiziva kuti personality yangu ndinoiti chii, but ndandaskaita hangu zvemagrupu. I was that kind of a person angori like an individualist. Ndo zvandandiri. Sandizoti unonzi chii munhu akadero. Mashiwa wana rega pakadoma. Kind of Elona. Yes. Wana rega. Kopa kabara yose wana rega. Atoziva. I'm not supposed to Lotando uya utaure sha. Inhliziyo yako anifuni inhliziyo yami ibuhlungu ukuthi ngiphume ngingakhulumanga. Jo ngiphuke inhliziyo. It is ukuthi shame. Your heart is not supposed to be painful. Inhliziyo yakho ibulungu haikona. Inhliziyo yakho ma ingabuhlungu.
Oh, okay. Askis Mia inhliziyo ukati yakhe. Naida kuti ita akumelanga ibe buhlungu. akumelanga ibe buhlungu. Buhlungu. Akumelanga iyo buhlungu. Saka tichatogonawo ka. Mnazondiudza kuti inhliziyo zvinorevo or inhliziyo or like that's the same thing. Moyo heart. Taya number dzangu idzo ndaisa apo, that's my number. Taurai SG wanyanya kunyarira SG na Fochi chimbotaurai muri vaviri ipapapo. Muri chuma ngamonyarira and vamaita said kuchabva do. Kwandi vamuchimbotaura hati vamuchimbotaurawo takateerere. SG unobva kupi kumasvingo? Yo Kwabhuka. Kudhuze nechi? Kumbosi kure kubva mutauni mumasvingo muurban. It should be 10 kubva mutauni kuenda ikoko idhora. Kare kuchine mayusa kare ndoreva kare kwete izvozvo handizivi because ndakabvako pavanengo. Saka vanenge vakananga nekuboreti. Uchienda kunonzi kuBait Bridge. All right. Okay. Wakabva kare zvarini? Akabva kare zvarini? Kusati kwane mayu. Kuchine mayu. Zvekuma 2018 I think. All right. Kuzugure. Timari mwezuru. No, Shema. Akasikare zvako. Saka nesuri kupi? Pane munhu ari kundidedza Shema, takurara. It was nice to meet you guys. I was just ku Dublin. Yes. Well, guys, guys, wait a second. Guys, wait. Then I go to Shema. Shema. Hey, I'm sleeping. It was nice to meet you all. Wasakurara. All right, very good. Good night. Good night for you. Ndivizikutesa box ramia ndikuti ari kutaura ndiani uzotamba mangwana. Alright. Bye-bye. Unotaura kuti bye-bye for you. Good night. Alright, good night. Kuti kana ndichipinda mashure haikuudza here kuti ndinhingu yanyora zita rekuti inonyora but ndikuti voice ndandishaya kuti ndiani ari kutaura ndasingaoni malips ndikuchava ari kutaura saka ndafunga kuti ndiwe so instead of kutarisa kuzasi kukonoka ndandakatarisa kubhokisi rako uku kumusoro uku kana nditoshauri kuti ari kutaura anga achinivhunza ndiani ndasingamuoni munhu wacho ndikataisa asi voice ramanjenje zita racho ndiani apo manjenje manjenjenje. Alright. Wati uri kupi SG? I'm in Dublin. Papi bacho in Dublin ochati nyepere. Taura ndikuudza kuti yakamira sei Dublin uri papi? Ndiri muDublin 9. Kono manjenjenje uri papi? Ndiri kuGlasgow. Indiri kuBrighton. Nice. kuBrighton uri kutsvage kungochana. Ndekupi ko? Ndekupi? kuLondon. Yeah, Brighton is well known. Not to quite some detail. Really? Yeah, Brighton also. Ndambogara muLondon. Ndizvize ndongozoti kune maraidzi ari bho manje. Brighton is well known for my accommodator gay people. Pane kwavasiri here? Glasgow asati ambosangana newani. Really? Pisi takatoona vachichata mutauni umu. Takatoona vakadzi vachichata vari 2. Nengu ndakavhunduka. Ndakamboona zvimwe
ndakambona zvimwe zvisikana zvichitorova tsodi ndakangokaruka ndati hezvo ndobva vatorega ndakavhunduka ndati ndambozviona handidi kunyepa ndisati ndakavhunduka zvendati ndambozviona 5 years ago ndakangoti hezvo vakangomira ndobva vanditarisa handione tv ndakati hezvo ndati ndakambozviona hangu kutozviona patv ndandakamboona hangu vamwe varume ka but kwete face to face ndakangokaruka ndati hezvo ndakavhunduka iwe ndakavhunduka zvokuti vakatonitarisa ivo vakashaya kuti chip kuzi ndakatoita iye kuto ndaitori padhuze navo ivo vangava vakamira padhuze pasaidi panga ndiri titoona yes coaction saka ndakangoti hezvo vakatozviona from the boat havambozezi havatoti vanhu vaya asi vaichata havo ndakamboona ndobva ndangotiwo hameno ikoko vaitori vakadzi tu vaichata mumwe akapfeka gauni mumwe asina but the reality ndeyekuti vanhu vakwanda kuafrica vanofunga tinozviona every day. You rarely see them vachikisana. You can tell kuti ava macouples avo, but it's rarely zvekuti unoona vachingokisana. Normally havazviita in public. Ndakangoona one ivavo 5 years ago. Kunoku vanoita in public, vanochuna kuno. Ndezvokufosera kunoku, of course they are there, but it's very unongovaona vachifamba vakabatana maoko vachokisana havashoma. It's now getting literate. Uchasirwa channel futi nhasi Inga. Ndiani class monitor? Ndiani channel monitor manje? Ndimi manje. Tasara tega. Tinyatomeka show isikonsikadzwa. Pakutoda class monitor, pakutoda channel monitor because pana bomba chabva asina mazino. Class monitor angana kuya takuzoda control. SG. Kama Dublin wesa ari pa Facebook umpengo. Mama seka ndokuya ile tu. Ndombonya watedzera. Indakatoyawo kuno manje nakuya kare zvangu. Ndakauya muna September ndichibva nepa London apo. Upotsa kupenga vanhu vari mupenga watunoona pa Facebook apa island. Tikati pamwe mhepo. Mhepo dzasuka. Ndongovanzwawo kuti vari muno but handimbozvitsvaki zvangu. Ndabva ndabatanidza nedzimwe dzanga dzichimboitika kune imwe nzvimbo so zvauri kutaura kuti mapenzi kudi zvinobhilifika. Anduzatima chachikutaura yekuti vatokonzi island vari pafacebook apa zvinobhilifika manje because kuri kufamba mweya usina kumira mushe. Mafatafata ikoko ndoshati vari kupola komweya vaningirikiri wokristu uri kuvapotsa sei. The floor. Yes. Hanzi Glasgow ndekwemutoriro. Glasgow mutoriro. Yaya Glasgow mutoriro for real. Mutoriro chi. Mutoriro chidoro kachaso. All right. Ngirikiri doro. Inongozati Glasgow. 7 days. Haisi 7 days. No, mutoriro utomboite 7 days kana chibiko no. Chingatoite chi1 day. Chiri tesa zindaro. Glasgow ndemutoriro. Glasgow unokwira bhazi makusena 7 o'clock ona munhu akatodhaka kudhara. That's Glasgow for you. Nga zvakaoma. 7 o'clock makusena or 6 munhu akatodhara. Saka zviri kuesa. Ndingazorohwa rega ndinyarare. Dore rinopera. Ndazorohwa nabve floor. Taura.
kuglazo tito special one doro redu rinovharwa na10 kana watenga atinoti off license vanovhara na10 o'clock whereas kuengland 24/7 so that's how serious that's how serious it is zvinotonetsa kune day inonzi day webhuzika kuti handiko zvino like this is almost 11:30 so ese ma-off license avhara unotofonera doro voya naro. Are you speaking from experience? No. Ini ndotenga before sati avhara handina kupusungwara rinotogarira mumba rinomumirira reitotifidza vandibati mbomira imbomachiwa mufano wangu handini rape case ainini gore rineri ndakatendeuka handisati ndanwa duru gore rinobva rakatanga wakatendeuka kuti wakachona which is which taura chokwadi zviri paviri zviri patufu hakuzi kuchona hando rakavharwa musi wa28 December ndobva watekamboenda padiet ranga rakavharwa kwamusina kwaraitengeswa not anyway ndekupi uku South Africa saka nanhasi asati rakavhurwa 2 weeks ago saka rakazoya wachona aiwa inini like nzvimbo yandogara nditi it takes about 30 to 45 minutes kunopinda muPretoria town kuti utenge doro asogara soshanguve kana kumamelodi anenge agara anofudza nyoka ari musango ndogara kuRoodeplat inonzi ukagugla inonzi Sable Hills Waterfront Estate hakusi kudhuze nekunonzi kwaMuhlanga iri along the road yekuenda kwaMuhlanga. Oh, okay. All right. Saka it's about 35 kilometers kuenda mtown. All right. Ukanwira uri mtown manje unozosvika kumba wasoba because kure jeni yoyo yekubva kwaunogara kusvika kumba kwako into yamasnacks emuroad because ichinhambo kudaro. Kana ndichida kutoona ndoenda kuJoburg. Wakanyenda. Ini matyira ndoita life yemuSouth Africa. South Africa ndoitya zvakaipa. Azvichombo njana ari kunwa Stella Artois. Yes man. Apa vamwe vavharirwa vamwe vavharirwa kutenga vamwe vari kutenga izvezvi. Nangiriki nanga chichanotya muessay. But amutyise muessay. You know like mungori busy anditi then amudiwo mangofana nemuHarare ukafamba wakarasa side vanokuchanza vakomana but zveudzoti nemasikati shamwari zvekuti vanokutorera mari vachida kubaya nebanga zviya zviri wesi wena vanenge vanokuhweya voona kuti munhu uyu hazwe muno munhu vamwe vacho unoziva kuti vanoita sei iye anenge aine mari yacho inobuditswa iseri chinzumba obvisa yaada kushandisa chimwe chinzumba chodzoserwa muomwe vanotokuteera ukaita zvechihwaiwai kudaro vanokuteera kunoku like inini ndogona kupedza kana 2 months ndisina kubata cash using uchingoswiper ndichiswiper ndichiisa matransaction mostly I don't swipe ndoita transaction nefoni because you go swiper no swiper odisika umbakadhi risina cash zvokufamba wakatarisa kugodzi zvandiite zvakapera kudhara kunokuamba ukaita sei zvatonongoti uchikotarisa kumashure South Africa mota ugodini zvese hano ozvilimita kokuenda no chance but you don't necessarily need mochitarisa kugodzi wamajaira kwete it's not as bad tinoziva it's not as bad inogona kutondwana ndakatotyora muHillbroom takatogara takatovarairwa kuti tiri muHillbroom
Auri mbanditi saka. Wakasimika chamwari. Ini ndega fungu ndingatombofamba chero pamesina pande ndichitohuta chaiko. Kumesina maya kuna chini. Chihuta. Hai. Kuzvuta zvakadaro kuzvuta. Ndambobvunza nozva. But inini nzvimbo iri most dangerous yandakaona it's kunonzi pane ka muUveli. Kuya kune matsotsi asina kudzidza. Apa ndoku area yaunotambira. Yupro uko kuna matsotsi akangwarira. Ukajamba beria paunopinda muUveli. Munzvimbo wani. Pare vanhu vekuUveli like ameno kuti musoro vanodhakwa nemadrugs mbavha dzinongopuwa. Mutoriro. Unenge wakavachuna zvoti havatyi vafana vachiona. The floor kubvunza zvuta wakuda upfuwa. Aiwa zvakamuenda zvakangopera kwandichiuta pakati pachitsongo nechiuta. Ndochichaita inonzi muzimbani. Zumbani. Zvuta zvakareplaced nezumbani. Zvuta zvamboita mbiri. Chiuta chakamboita mbiri. Zai racho nechiuta chacho. Ish. But yaiva mbiri yei chaizvo inde yaishaiva mbiri yacho. Vozvishipa kuzviendesa kuChina. Vaizviendesa kuChina ndovaita mari. I thought it was the other way around. Zviuta zvakazwana muZimbabwe zvariri. Zvagara zviuta ndezvemuZimbabwe. Saka kutoti chiuta kuti Zimbabwe. But zvava kuti wakati huku doesn't mean kuti kuMalawi hakuna. Aiwa kunotori nezviuta zvemusango chaizvo zvakatofanana nezviyazvo. But zviya zvaigadzirwa zvaichengetwa mumbaka. But ivo zvavaiti zvinorapa what not were meant to be zvisiri zvinochengetwa. Manje zvanditi vaizvichengeta vachizvipa chikafu, vachizvipa mvura and all. Yakazenge shortcut manje iyoyo yemunhu zvaingonzi zvinorapa chiko zvuta zvazvo. Ndenda kunyepa ndongozoti vanhu vaitonywa nemazai acho mambisi nekuzvidya. Amen. In 5 years time mataura Chinese nezvouta izvozvo. Dzoka. Shero paunozwa kuti zviuta wabva wadzoka. Ndatoti handimbotaure kuti watexta nangoti ndonyarira because vanhu vangazotiza tichitonakidzwa pano. Thank you nekuramba muchienderera ndandoti I think vanhu vadi ndaona ndikataura kuti Shero ati network vana the flow vanotongokanda mafoni pasi vakatoita zvinororava. Nestella twawa. Pane maveteran anoziva zvakuita Shero akandona conversation no continue. Hapana the flow hapashai nyaya. Hatitomboziva kuti ngosiponoza. Muchindiudze mamuchanya zveiko? Zviuta. Shero unofanira business ezviuta. Ndoda mabroiler guys. Ndichatokutengesera mabroiler amukanaita. Unawo mabroiler? Kana aita. Kana akuita. But unawo here asakakora kana usatotanga. Project rakatotanga. Ndiri kutoda kumaisa ipapa this week. Saka tatotanga kuverenga weeks. The flow chisa order. Takutonyora maorder. Ndini secretary. The floor kutenga mangani. First day. Shero huku dziri kuita mari.
size here kana kuti iwe ndiwe type yekungoti unongoti ndoda 15. Usati manjenje uda kukwidza vanhu mashanga akati ndiri loaded ndiri tsurempo vada kukwidza ndege mashanga naye unoregedza unotenga Stella achwa yako bvongo itenga huku chingotodangana Stella ndemaiguru pana but makuredza musatiradze mabrands game mundirovesa nemakambani pana ausikuidhisa kai saka ina basa ndimaiguru vadze flow mukadzi ataura nyaya iri serious next month ndine birthday. Oh my God, me too. Musko 29 March. So what's the plan? Totena chief first. Zvibasa rikui makambona makure mudzimai zvinotiudza kuti tinotoziva kuplana type of gifts dzekutenga. Nice. Oh God, where's my wallet? Let me show you my wallet. I'm serious, guys. Let me show you my wallet. Muone wallet yangu. Wallet or the purse? Which? I get confused. Don't na purse yacho. I think I'm not the doubt from wakati. Guys, the wallet yangu guys for the past 3 months. So mimi ndikuvhurire moni. Ndoda. Oh. Angiku. Go aifariki. Umeona? Hapana zinofarika. Koya wakaura zipi neko nashe. Ndakati kuna washi ndiro turumire nepinjisi wallet yacho akati aichaumika. Anenge achivhura akachiburitsa mari achivhara 2 minutes avhura amboverenga mari avhura. Zvamaidhai hazvirambirwe. Vanenge vachingovhura vachipa sekuru mari yedoro. Tototengera nemabhatani this time. Ine mabhatani anosonera. Hazina kubvaruka ugona. Mabhatani. Tototengera nemabhatani kuitira kuti akadonha anosonerera bheki. Asi handikwanisi kusazvise zipi nyowani. Kana chivhekuro chacho kuti anodambura chi anoda tambo yasenge zvimajim bag chekuti unodhonza kudai. Unoziva zvifishero zvikoma zvaishandiswa nanambuya zvo zvaisungirwa pabhodhi. Inondirwadza ka unoziva chinondirwadza ndechekuti hachina kubvaruka. Apana I think ndakatotenga $3 here 2 years ago. Gachembera chero gachenda. Kama ndochitokupa munyama. Amai. Ndochirudzinga mari. Ndochirudzinga mari. Because chukuramba kuvhara mari mukati. Yeah. Seka zvako mwana umira dhuve. Pano. Watiri kuita mabhavhadi. Ndaira dhuve futi. What do you mean? Ndakataura umwe mutupo asi iweka. Ndati dhuve ipi? Oh, kune dhuve ngani? Vana shumba dzakawanda ka. I thought kune dhuve dzakawanda. Shumba muneni shumba ngani? Shumba kadzi nerume. Dzakawanda. Anti kunonzi kuna Savi kuna Nyamuziwa ndizvo. Nasi ndichatokuwa. Kuna Mazi. Kuna Mazi. Ndinonzi ndiri Mazi ando. Antombozivi. Ndokoza ndinonzi shumba. Makadini ko Mazi. Andiri zvokombera. Andisvikiri. Hauna ma-elders. Ndandopenya vanhu munera kuzoona munhu anoita shumba kwanzura hanzvadzi yangu richi mika tikwanire ndiyanakwera festival koshero unoirei Zim Fest futi Shema hanzani Shema unoirei Dube ina manjenjenje samaita Zim Fest yako zvadhibena kane lockdown izvi zvelockdown hazvizikana Zim Fest ndeyei Zim Fest chi
ndekuno ku-UK Zim Festival. Festival, I think it's festival. But guys, tinenge yatasira panzira tisati taiti gagaga isusu vamwe ndo zvatine chinyatsofarira pataurwa mabirthday 2 apa saka 2 dzetu zviri kufamba sei tidecide kuti tichatanga kupitodii zvofamba sei. Okay, Shero wati 29 ndizvo Lincoln rini 14 March. Not under 18 March. Saka Not under the birthday. Takutongoisawo edu muna Machi imomo. Tibve tangozvipedza. Zvaita mutsimbi. isi tiri timu musama pakati pesama ndo pane chikwesha mabirthday. Munani? Sama kunoita rini nayo manjinji. Ikaka pakati pesama kandi kubvunza kuti mwedzi upi alright. June. Unokunenge iri sama kuti pamabirthday edu. Ndiani? Yakanzi chii namba yacho? Inopera na chii? Mai. Ari kufona nenguva dzaniko Dimasi baba pamusha vari pano ndiani? Naitaura hako pakati peusiku pana. Pamwe ari damutengera chipama. Maseka chipama chako. Inguva ikoko. Plus 12. Nearly 17 minutes to 2. Iyo vanhu vamurari. Adaira foni. Atoedza kako. Alright. Ukanonoka kurara uroyo nevaroyi. Kuti akanganisa shift yavo. Handichatombogoni kuvata before 12. Kare ikoko inguva ikani? Quarter to midnight. Yes, quarter to midnight. Saka kuAfrica tiri pamberi penyu zvenyu but munongodivhairira. Imi ndimona sekuti tinovhaira. Saka havana pressure. Ndosaka munesenya inoti there is no rush in Africa. Dara ndosati dzotiri kumasure. It should be paid per hour. Yeah? Me andoda kuya kuningirikiri kwenyu. Brighton. Okay. Saka unoona live in action. Eh? Unozvionera live. Ndinoburitsa my feminine side rangu ndiriko. Guys, I'll bring the drama panel. Inasatataurawo kuti pabirthday pangu ndikuita sei? Ndasabvunza but imi muri kungonzvenga ndatokubvunza imese muri vasati vafungira. Lingo kuita sei? Angari kuUFO most probably. Amaya. Maybe no one kwenda ku northwest. Okay. Uwe na memfana? Awa. Memfana vari uko kuro. Siyo birthday memfana why? Birthday rangu DDO, the this day out. That's being selfish. You'll take a sabaka yawe. Ayo. Ini langu inini. The floor. Yeah. Ndinenge rakuchishanda zvino dororia. The floor ari pamuromo chaipo. No the feminine side. Pamuromo chaipo. Ibe musati kopese munhu akarora angadarora. Ayo we're not talking. Ndobatangira zvinoita Ayo Lincoln. Unotanga uri single like this. Kusvika wapinda mumba ungoramba uri nhubu wese.
Saka toda kugadzirisa usati waenda kure. Aiwa. Chimbomirai ndifare. Nguva yekutarisa vana nemhuri ichauya nichaita zuzu. Ndozoita problem pamberapo ndikajamba mastage. Mboita zvenguva inoyi. Kuitira kuti kana yazosvika nguva yezvemhuri unenge wakufocus nezvemhuri unyatsoziva kuti wakaita zvawaida kuti wakapedza. Ndeyaudzati hai isusu chero zvichinzi kutamba kubva rume. Mai usafurira mwana. Mumwe ada kufurira munhu. Izvo anokwanisa kuti ari single. Kana ari single that's okay. Ataona kuti asi married. Aiwa, ane munhu. Asi married yes, but ane munhu. That's different from being single. Pane munhu asina munhu. Pane munhu asina munhu. For example, Shero hana. Ndiripo zvino. Iwaona barika kuti. Sezvo unoda iwe. What? Confused cockroach. Lincoln Zino. Lincoln is not free. Yo, Lincoln don't lie. Lincoln. Lincoln says chidaro. Andida kuzati ndine munhu but andina kurora. Sabi baba varataka vabvudza kuti ko munhu wacho ndiani. Lincoln. My friend, YouTube doesn't lie. Wakakonfesa pano kachigelizi changu chichi asiri chiri kuPretoria here amenonzi Port Elizabeth Pretoria. Yangu na Lincoln yekuti ni my Lincoln ndeva dogs. Lincoln guys ka ane baby rake. Lincoln ane sema take. Let me tell you. Chiri kurambwa pala. Asa achinzwi Shona. Anzwe Shona. Like anotaura malanguage. No, anotaura malanguage zvese. Shona anoinzwa. Anonzwa Shona, anotaura. Saka seuri kudhoboka so yachinzwa. Pane pressure. Anoziva kuti bamufana anodhomoka but vanokoma udini. Ine zvezvangu. Ai susi zvedu shoregai tinyarari taitepukere kana kuti taita vakuru Lincoln aswadhomoka ndisipo. Tiri vanani panyama yevayenzi. Uri matumbo. Lincoln ari muserious. Actually Lincoln ari muserious relationship. Nerimwe baby rake so cute babes. Mama. I remember it was Dr. Oh my God. Musikana wa Lincoln akabva atenga Shema girima t-shirts mazuva. She's so nice. The flow at Lincoln akurorwa. Manje ngofana kuti tere ndondimakisa wefana kuti oh that's so nice as well. Ndovutuka kapa kunzi Lincoln ari kurorwa. Ndikurorwa nani ndindorora hey. Oh, that's so nice, Shema, my t-shirts. Oh, that's so nice. Lincoln, I don't know if I'm Asian. No, I'm Asian. I thought I'm Asian, mean that I got a one day or come up a kitchen. No, yeah, I know that. Muchi. She's Zimbabwean. I know about machine go. Oh, they were Jira. Vaskana mazano vakurora mafesi. Lies, wonderful lies. The flow chanye paiwe. A wonderful lies. But havaiteka zvokuroora chaizvo vanopa mufesi mari. Yes, that one. Not kuti ndiye anoenda unobvisa. What's wrong with that? Wait, I want to ask. I know I'm not going to ashite, but then I want to ask what's wrong with that? Kukuwedzera mari. Pamwe ndatori pamwiri. Then apana zvokuzvita vana asadzabatana ndokuwedzera mari yayi. Kuti unditore. Anongoenda ne5 bobo yainayo iyoyo. Hanzi kumuwedzera. Pane vanotopiwa vasina. Asitori nakana. Uchimbomuwedzerereiko?
Aiwa idesperation. Uchimubupirei ngaangoenda neaine kana aine 200 anongoenda ne200. Dambudziko nderekuti memuchiti kunyadzisa vabereki ivo baba vacho vanenge vakambopedza here kuroora. Aiwa zveduso vabereki ndo kwacho kokutozviroora kana kumwedzera. Pamwe mai vanenge vachibhejawo nekusaidhi kuti muraini ndinozikanwa, kuchechi ndine chinzvimbo, saka mwanangu unofanirwa kutoroorwa ne5,000. Iye asina 5,000 onoba. Asi vabereki vanozomboisa vanemwe pressure so yekuti pamainhengi mwana wava akaroorwa, pamainhengi mwana wava akazodai, kuchechi ndine chinzvimbo, muraini ndinozikanwa, ndini wedding committee. Kuita sei kwacho kana asina hana? Ngaende ne200 yainayo yoyo. Hanzi kwasha muonde. Kana chokwadika kuroora amenoti mucharoora rini. But mucharoora. Asi bhiri rakauya rakakwira. Ndandakumuudza mawedding bills pano. Hansati ndaenda unotora bhiri. Ndaifanira kuenda unotora last year muna December manje nenyaya dzecorona idzi. Rinongoiswa paWhatsApp. As the faith madam once is that desperation or ndola? Desperation. Alright, imimi makauya nema equal rights ma 50-50 and atangira ipapo. Saka ndakakwenda nekuroora hande ma 50-50. Kuti zvadini? Uri kuapply ma equal rights pasiripo. Taura zvako. Tell him the floor. Tell him. Chivana hachina ma equal rights. Kumajenjenje uri side kupi kona? Pat the floor. Vakadzi vanotaura ma human rights kana zvichivaitira ivo, kana zvisingavaitiri vanomarashira kure. Chimbosiyai the floor ataure nyaya yake. Taura tinzwe kuti Chivana hachina ma equal rights. Vaudze, tell them. Vaudze vapfanava. Vada kuchinja chivanhu chedu. Chamakakompromise kudhara imimi chivanhu chipi chamungati chivanhu chamakakompromise was. No, it's a problem iri pamberi. It's tamadhara. Sari katikudze chokwadi. Tell them. Funga kudzidzisa vana vedu vakomana nevasikana kuti 1 ukaona mufesi wako wachikuti ndipo mari kuwedzera kuroora, my friend, run away, because kana kuroora kutaridza commitment ne a little bit of sacrifice. And saka iwe kana utadza kusacrifice ndichikubatsira, that means kana zvakapresa mulife ikakwanisa kumhanya. That's 1. Asandapedza 2. Unofanirwa kudzidzisa mwana wako musikana kuti shamari kuita nhumbu, I won't force you to marry that person because kuforcera. Most people vegeneration indi vakaroora vachimanikidzwa to be a family, vangoita mistake kuti vametisana. And you find vasiri happy. Munongoforcerwa because ndozvinoitwa. That's why the homes are broken. And behind izvozvo inenge ichinzi vanhu vanoziti kudini. Iwewe wataura kuti uri parent iwe mwana wako aenda kunona boyfriend, she's 15 or 14, kwanzi dzokera kwangu auri. What type of a parent are you man? Ane 14 wakutoti adzokere kwanga. Ndotomupushira. Uri kurafite mwana wako iwewe. At times it's not necessary like dzokera. It's just that moment yekuti vada kuona how you react. No, that's being wrong. Don't test the child in a very complicated. Munhu zoti zvawaita very wrong. Yes. Long yawataura icho, but if you remember one of the shows dzakamboitwa naShema, there was a lady akanonotswa netransport or something happened, achitravela from one city to another. Ndobva asikonzi dzokera kwaungorongo chiita zvakakomana. Vashe toenda kupi? Bva kumba vafonerwa kunzi musamutore tamudzinga angaenda kumukomana. Akatozopedzera aenda kuboyfriend because anga asisina kumwe kwekuenda. Yeah, but it's unreasonable. We know. Chirongoti isusu takakura nguva yaitongwa nedemo.
we never had rights as kids. Chasiyana nevana vemazano vane No, mara. we're not talking of rights. Tukutaura kuti you are a parent, because what you need to remember as a parent, we want one mwana wako kuti mwana wako ari 15, you have to kufunga roll back time kuti at 15 fungo dzako dzadziri mature zvakaita sei. That's the simplest answer in your life. Ukanoti iwe kuti mwana wako at 15 ngaende kunoroorwa, wofunga kuti iwe at 15 waitei that time. Okay, let's clear. 15 taitamba achikwehle panzapo. Mira from my perspective, ne understanding young ones. Our parents were never exposed to so many opinions. They were only exposed to my opinions. So their opinions were actually bracketed amongst the number of people they interact with. Yes, in their day-to-day business. Isusu, we now exposed to so many opinions. In a day, you can go through more than 1,000 opinions, which simply says, reasoning isusu towards our children will be totally different from reasoning towards isusu. Yeah, true. Fair facts. Then Madara angane that mindset. Just because opinions, yeah, that was then it's now. You can't push even a 20-year-old just because I don't know a boyfriend. You can't do that because you're now exposed to a lot of opinions. You now think outside the box. Then it was different. Yeah, fair and fine, but it's still what you need to remember. Nearly probably 50% each will practice is doctor, because look at this, when you get married, which is averagely from Vaskana, we can lower it to past 16 by consent up to 24, because you can look at that 25, 26 all right. So imagine Muskana and a 16. Master cycle yake, that's 1. 2, vital number. 3, once the behavior as mindfulness, she's bloody 50. Never gonna happen. Like in England, I was born in 1987, and it so Tarisagoti from parenting from around 2010 up to now, my marriages are below 20. They've went down like maybe more than 75% or so. Yeah. Urban. Yeah, go on. It's actually it doesn't change over a blink of an eye. It changes gradually with time, and Sarah, that was like, I don't condone Guti, like I condone Guti. They would actually push me at 16 years into marriage. That was wrong. But how many cases of those are we coming across nowadays? No, they're not there, but on the other side, that's 16. Though I think it's 16. Yeah, that's a mistake. But it doesn't necessarily mean you have to push your child away. Right now, I would see a marriage, but we are finding these girls being my single parents at that young age. Yeah, because it's something we can run away from. Amongst amongst 10 girls, obviously two guys, I think or 3 are bound. my earphones in Chisa charger. Oh, I love that from Wabata can to some gets it. So amongst 10 girls, you find 2 of them, they might be
unfortunate and fall pregnant along the way. Right. And Welcome back. ngasaitarisei one side. Mazoita ndisi kuzama kutaura dzei. Pano dzinopera here. Tichiri patopic yawatisiya nayo iyoyo yekuti ndinokwanisa kumubatsira. Azodivita but it's zvikuenda ikoko. Zviri munzira kuenda ikoko. Iwe mai Lincoln wataura kuti chii waita offside papi. Iwewe. Another offside. Indiri kutaura kuti there's nothing bad kuti ubatsire mumwe wako in life. As long as uchimuda naye achimukuda muri happy. Together we can divide. No, that's different. That's different. Right? Remember, Musati Marora are still coming from two different places, right? Munafanga ngoja stage yake kushikamabata ama nirikira. Saka kana musikana achikubatsira from that stage anofanga kuita wega wewe. Yes, it might be out of love, but panika kuti you are not putting much effort. No. Look at this way and all right. Mira. Lincoln, ko SG NJP aku avate. Aripo. Muruaga sababu. Nyaer para pande Shema. Mira Lincoln chibomira ko Mia aripo. Mia arimo muri mambo. Inga wani. Arikuoneka nemazino. Changora mazino. Sida contribute mne muri kudzanyirira SG muri kumita mbulo. Ari pa mute. SG wa mute konani? No, I'm listening, don't worry. Something here. Ndaita mtete. Panyaya dzacho. Anomborora. Ndakatorora ndotori nevana vangu vaviri nemukadzi wangu. I happily married. Are you not happy? Why do people claim with happily married? Ndongozvirwa nevanhu vachitaura inatongozviti zvorevei. Ndongozvirwa zvichitaurwa nevanhu inatongozviti zvorevei. Watombosangana nemunhu here womubvunza pamwe munenge muchingotaura kaubva wamuti do you drink obva ati only on pama occasions. Aiwa, do you drink? I need yes or no. Kana ndazokuti how often wozonditi hangu pama occasions. Aiwa, wona izinoitika. Rega ndikuudze zvinoitika. Zvinoitika ndezvekutika sometimes mamwe maphrases atinotaura since tisiri native speakers echirungu katinongotaura tinongoregedzera tisingazivi meaning yawo. Ina handitozivi kuti zvorevei kuti happily married handitombozivi meaning yayo. SG Lincoln ndakumbokumute ndakumbotaurana SG ndakumboudza SG something. Iwe SG the flow ari apa SG shamwari ini ndini wewe I was not gonna retract that statement rekuti happily married. Ndosaka ndorichinja because who asked you? Who asked you? I am telling you that I am happily married. Do I need to explain to you why that I am happily married? I am. So don't say. Oh, don't explain it. Are you married? Mnai iwewe SG wona wakuti David kwakukoniwa wakuvhuma kukoniwa na the flow akukona iwe ukavhuma ini ndinolamba pane ma representative nayo
It's only kungoti zvangu ka handisi kuda kuramba ndichinyanya kuinda kuti otherwise ndaigona kuzvidefenda. It's only zvangu kuti nhasi handisi kuda kunyanya kuomesa musoro stereki. Atitoti vanhu vamiutwe kuti representative yako iende paspeaker. Iwe uri happily married SG usatombochinja wedziruro tondibata moyo wangu ungachinja ungatoti native speaker my foot you are happily married. Isenzida kubvunza condition yemarriage kuti makamira sei. Ona izvi naivedwe chero ukanzwa condition yacho pane chine chakaipa here chero ukanzwa kuti I'm happily married or I'm not happily married. What's wrong? Aiwa iwe saka unongotora zvaunoda iwewe wosiya zvausingadi ipapo. Handisi tora zvaunoda iwe wosiya zvausingadi. Chinja topic. Anyway, saka guys mazoti chi ini ndine mukomana wangu wandinoda kupa mari yekuti anondiroora. Yoda kumpire mari kunoti awedzere. Yoda kumpire. Aiwa the floor ndiri kutongotavete nyari kunzi ngatichinjei topic kwete inini handipe munhu mari yekuroora ngaite effort yega. Mangwanani ngaakundodidherera achindijairira because ndiye ndakazviroora ngaabhadhare mari ega. Kurega ndikuudzei manje from experience. Ndichikuudzai from experience manje. Ina handioni chakashata nepakupiwa mari nemusikana kuti unoroora. As long as muchingodanana I don't see any problem. Zotofaya zvakadaro. As long as muchingotodanana I don't see any problem. Nada. I see a big problem. Mandukudze. Alright. Kutaura chokwadi. The flow. Une pride chete yekuti handingazonzi ndakakupa mari uri kutya kuti pabudozodetsana rokudza kuti ndakakupa mari yekuti uroore. Yes, ndo zvinoitika mulife. Let me give you a good example. Don't let people contribute on your wedding. They're gonna control your marriage because if it wasn't me, same applies nemukadzi wako. Mukadzi onetsana anobva kuti ndakazviroora in front of people. Ione kwakanyepewa kuti ndakanobvisa 50,000 ndiri ndega. So you are creating a problem in the future. Ndimbobvunzawo pobva pazonzi vari married saka unosimudze here ruoko kuti uri married wakapiwa mari ndotadza nei wakaroora kupi wakapiwa mari hauna kuroora. You are not married. Yava definition yenyu ini ndenchiti ndakaroora. Asi wewe deep down in your heart unokuti hauna. Kana antomborina mashira izvozvo. Ndo ignorance rinenge iri serious zveyo. Kana iri bomia. Alright, ini ndine mubvunzo 1 kuna Shero namanjenjenje handiti. Paunoona munhu wako paunoona munhu achikuudza kuti anokuda and the likes, chii chaunotarisa before you agree? Everything. Yeah, but the most part you look at is security. Munhu achakwanisa on protector, will they take care of me? Things like those and it. Yeah, but my days, it's never always happy days because it's life. Life is fair because it's unfair to everyone and it.
So kana munhu wako unoona kuti if he plays his part, musu anenge asina haumubatsiro. No, that's different. Kwakuroora kwacho kunobva kwaita kunge kuri kunzi emergency operation nekunzi unofanirwa unochinjwa mwoyo ere kokuti anoti asina ubva atoda kumanya. Can he not wait till he gathers his money? Pane ari kubvunza mubvunzo wokuti kukweretesa. Kana wada kutikweretesa ka izvozvizvi ndikanzi ndiri kuroorwa naPeter. Akati mari yangu haisi kukwana ndikweretewo. Ndomunza kuti ndawambonotsvaga kwaningi. Zviri nani aenda anokwereta through ndoronga madhiri naShero. Zviri nani pane kuti ndomupa ine haidzoki. No, people they don't understand process yaitwa erora. Even in any tsoka pane zvinhu anesinga zvakudhara. But what I know kuroora iweyo zvaitika ndezvokuti pawairora you be young, let's say 22. Totara zvakudhara before colonization, which means your father was going to pay and on your right? Kana kuti your father never which means it's coming from your family. So it would technically it doesn't make sense. As a man, you're supposed to create a brew. But cannot create a broker about to create a marriera. Because you come down as a but you don't create any demons with you go marry chet. You get it? Don't say you want it for this reason. Because the moment you mention a reason, those people in the long run so create but don't create a but don't tell them what to do. For Aurora because they'll use it against you one day. And dambudziko kona musikana akuda umhanya kuda kuwedzera mukomana anenge achiitire senge mazano anenge achiitire timu yavo yetusikana tunenge twakapfeka zvembe zvakafanana yaya kuti vanozobva vachiti mukomana wangu angauya nemari shoma rega ndimupe ndozvavanenge vachiitira noti kuti iye anenge achitoda but iyo timu yayo inenge yakabata tumitsvairo tumarusero tumaduri mustriti vachitorwa mapikicha vakapfeka zvimasiketsi zvavo ndovanenge achitoitira kuda kuti vagofamba vachiti akaroorwa zvekuti akauya nemari kwete kuti iye anenge achitoti mukomana wangu dai unondura. It's just about people and those people ka vanongobva paya wedza wabvisirwa mari svinu kana kuti chii havachaicho kutaura saka hapana muitai zviri munhu anongoita zviripo. Ndakubvunza does it mean kuti vasikana vaye panotoroorwa vanenge vachizoti pabviswa mari yakati pabviswa mari yakati stage yatakwenda abvisa mari yakati votocalculate as well. Which vasikana vamurutara mabhururu ako here kana kuti vemufamily bread enozichikwe mabridal team ameno tongozoti vanenge vakapfeka zvakafanana mabridal team havambofa vaziva kuti varorwa nemari. What's the issue? They will never know, right? They will never calculate the amount of this. Like your family, they are there to protect you. And kana vakatadza kuprotect vanogona kudistributa kuti avo yakarorwa $2. Saka zvivasikana zviya zvipindi mumba. No, proper roora ndokwana ndichida kuenda kuti roora actually it's a token of appreciation nekuvaka ukama nekusuka ukama. The reason why there is so much borrowing of monies and what it's because people are doing it for the wrong reasons. Business. And some other families are taking roora as a business, not as kuvaka ukama. Because if we take it back to the basics, hapana munhu angatadze kuroora. It wouldn't be so expensive. Kutadza unotadza. What you need to remember, ukatarisa, let me give a good how I analyze even chivanhu. Ukambotasa kuti panonzi chivanhu konzi unonzi inotenga jira and do you understand the concept yejira? Jira is in gumbeze kana mucheka? Mucheka. And unfortunately ndotaura chikaranga chakuti jira nchira mucheka. What's the concept yemcheka? Concept is very simple. Tarisa even in Bible you find it. Good.
pakauya varungu ndo vakauya neningirikeri necloth. So it was expensive. Saka mudzimu unoda something chiri expensive. Same applies in Bible. Once it sacrifice, one sacrifice a lamp. Lamp kwauri inokupa nyama chunja usingaurayi. Like right now pachivanhu, if kumamusha, it's very rare kuti munhu anouraya mombe. The concept. So the demand is very expensive to show a sacrifice, how much you are willing. So Rora comes to a certain point, you are supposed to sacrifice whatever you charge to show commitment in that marriage. If you can't do that, then it's show less commitment. And But dzakazowanda aiwa but dziri kuwanzwa nei before it never used to be so much expensive kuti vanhu vanobva vakudza kuti toda mombe 5 mombe 1 tiri kuichaja ne5,000. It's the same thing. You have to look back. That time badza was very, very important. And it was expensive. Yeah. There's something very expensive, relevant for that time. Badza was expensive on its own because that the floor it never mattered. My point is, it never mattered where you went and sourced your hoe and brought it. But now it's like they give you an ultimatum, which is I'm totally against ultimatums here. In the ultimatum, I think that in the ndarora pachivanhu konzi mwana anobuda white wedding, please. Saka musadu and ngaroresha. You can't tell me after ndarora pachivanhu mama declare to amukadzi wangu makuti mama conditions. That's not fair. Sounded a reverse deal. Wait. The floor. Even Mukutaura, according like right now, I'm assuming kuti mati like maybe Murimo Mbegwati Bichan, and maybe Makarora. So consider Makatomborora as good Magenta Makatra Nimchato Ereka Damuna. But now generation is a CE. It is yes, 3. Vanaita 3 shero. Vanaita engagement. Rora nemuchato. Ini ndinokurambira chero. Ini ndokurambira kuti watora mari yangu wanditi mukadzi wangu wakundipa condition on that. That's disrespecting me. They oramba mari yangu first. Then what watora mari yangu condition iri kuroora muna 21st century tisikadi kurana nhema zvafana kuti iyo mabrides vane maruva vanenge varipo mazano ndo zviriko mazano. I think zvichizokurigara nokuti iwe uri kuda chii but ndo zviriko right now. Zvino manje munozviita sei pakadiwa saka naizve the flow. It's nyaya dzemachurch kuti the church wants to kuti it was statistics ayo kuti ndingakaroorwa wakachata. Yes. Does it not decide here? Say what wedding actually half of the time we do it to church. I work up but like I could tell an example. My way me my church maybe got it certain churches, but then any considering good in Iniga and just currently marinated church and this zivi don't and torna kereke and don't eat. Wedding you're gonna register. Wait for it. So now the argument amukutara kuti inyaya dzemachechi sikaendesa argument yekuti ina ndina chechi yandotozika mwanzi uyu member yedu mukereke uyu handina chechi yakadero then kuno mwarari asika ndiri kumusha munhu wasendoza kuti pamaroma kumusha uku zvasiyana nemunotaundi meaning kuti statistics yangu inini any kereke from white garment kusvika kuchi vanopfeka mauniform what hakuno statistics yekuti chero unopinda muchechi inezvo kutoti if umember sikendikadecida kuchata ndinongochata saka ndina chechi iri kubenefita from muchato wangu ndopane argument yangu ipapo. Yeah, I understand your point, but to look at it, how many wakata sewo vakawanda vaunoziva
vakaita through that. You find that maybe half vakaita church was involved in the proper white wedding. Yeah, because the problem is Nemtirorana for the wrong reasons. You want to please people. But was the point angereshere kuti munonditi ndamukwasha pandopedza kuita pfuma, then I have to come back and consult you kuti ndakuita white wedding or else. Wait a minute. The floor, wait a minute. Ndimanje. Handisi. Uri kumova. So ndikuti ndati wait a minute, because I was thinking kuti I thought kuti musikana ndiye anodecide kuti I want to go nemuchato. No, hausi musikana iyamadza ndivana maparents ake ndovanokuzati unotoroora unonoroora shero antu wapedza kuroora vokuza kuti mwana uda abude kuya kumba kwenyu pasina white wedding. What if kudzinza rese manjenjenje ndione maecos ndazvinzwa. What if kudzinza rese hakuna munhu akambochata and you want to be the first one? Havangonongojara pamwe kuti waroorwa azvatopera oenda kumurume wake. Saka voregara mbozvidhimanda vatorina basa nazvo. Then ini ndinotozoti aiwa ini ndoda kuenda nemuchato. Yeah, fair and fine. Uri kuexpressa zvaunofila which is okay, but uri kuisawo pressure kune mufesi. Saka mufesi kana angasina, my point ndeyekuti inini weba ndine argument ndeyekuti matanga ndarora pachivanhu makadeclare kuti ndamukwasha, and that means I have to run from that moment. Amnotambira pfuma iyoyo, that means I can run whatever I want nemukadzi wangu. So don't give me a condition yekuti ngaachibuda nemuchato. So you rather tell me inside that visa roora. But there are many people are not after visa onze abude pasina muchato. Yakaoma. Saka naidze flow. Saka unoda 1 out of 2. You want 1. I think as women you might not understand my point. Iwo mfesi unenge wakabhajeta roora chete. And then wasvika kuzonzi vokutorera mari yacho roora wozokudza ukupa a condition yekuti pachizimbabwe 90% yomufesi ndionobudisa another man on top. So that means ndakabhajeta kuroora chete. But iwo nemubhebhi memusiri kumbotaura here kuti after kuroora toda kuchata memuchingori zizi. But musikana remember vanoroora hauna voicing most of the time. But iwo pamunenge muchidanana apa iwo unenge uchitoziva kuti musikana uyu ka ane dream wedding. Iwo hausi kuramba dream wedding, uri kuti kana taroorana tozofanda another thing, project yewedding itself. Saka uri kuda kuti uchingopedza kuroora wobva wati ndoda mukadzi wangu utonzaiwa endai mumozochata I got your point. Ndafunga kuti pamwe une inonzi multiple choice A na B, kuti ukaroora hauchadi kuchata, ukachata hauchadi kuroora. No. Kuti wambotatarira kutsvaga mari yeroora. Tatati tinzwisiseka kuti zviri kuenda nekupi tigoziva. So we just say true. Ndozvati kutaura shere kuti kwandiri kuti ngavataure vana tezvara to be kana kuti panonzi tipe list paya vokudza kuti my friend list richava neroora. On top of that pane white wedding iri kudiwa apa. Saka ndo list ichidzokera unosvika mari white wedding. Saka ukanzaro unorega here? No, hauregedzi because yakuodzera on top ka. Asi ukazoudzwa after waroora zvinobhowa because iwe mari yako ungasacrifice yese for roora. Wakumanikidzwa kuti quickly kutsvage mari white wedding, because kuZimbabwe I don't know now kuti things have changed, but 90% zvinobva kumurume. Zvasiyana nevarungu kuti baba wako baba wemusikana anotoziva pachirungu
pachivet vanototsvaga venue yehall this and that vane party vanoplaya. Ndakatotanga kusevha yevana vangu shamwari. Yeah, what is good? Guys, tingataurana zvenyu mukati zvikoreti mukati mafanondiudza before or after what or middle of the marriage process. Guys, wearing that white dress is beautiful. No, we are not against it. Musandita matora mariangu. The floor. To make better the planning. Let me tell you how beautiful this white wedding is. If you have a white wedding, everyone, 50 something, they will be knowing kuti papa pane ma steps emuchato. Because name muchimashira murodika, muchita kick and lock road. Mota yakuya munobobda modzokera. Ende kana zvichidaro manje, guys, wedding inenge ichibva mugeto handisosaba madhodho, but inonakidza. Even vana muraini imomo vanenge vakutoziva kuti masteps vakubva pane aya vakupinda pane aya vakubva pane aya vakupinda. Time yemasteps vana vese vanobuda pashi kuti vangoona tamba masteps there. Poto dzinotsva mazinzwa. Muchato unongotoriwa munhu wese. Aiwa mina ndikudzei. Let me finish this thing. It feels good, guys. Wabva ipapo musi wemuchato. Iwewo muchato unogona kutonoka umuka. Raini rese rinenge rabuda. Vakamira pamadho. Panouya mota dzidzi pepepe. Hamufambe. Hamufambe. Raini rinenge rakazara vanhu vese vakabira pamagedhi. Chiimagine ndichiona raini rese. Gauni rangu rinenge rakareba. Ende rinenge rakareba. Vanhu vese vachitarira tichizi pepepe vanhu vachitaura chiregawo netheory dzinenge dzichibuda ipapo about your life history. Vanogona kuudza kuti vavatori vese kuabroad ka vavari vese kuabroad ipapa ndizvo zvavakatogadzirira pamba. Vanogona kuti ndizvo zvavakagadzirira pamba because mufesi wacho anga muda kuroora saka vakati aiwa ngatigadzire mukafesi asati auya. Madhokta kavese vanobuda theory, guys. Unopuwa profession, ugopuwa mayeza usingaziya, ugopuwa maproperty usingaziya. Istaizvita, but it was really nice, guys. Hey, hava ndaibuda. Saka the flow muchato I think ndinotouita. Aiwa Shero, I'm not against muchato at all. Ndikuti kwake musanditaura zvemuchato matora mari yangu. The moment andokuroora ndi I'm broke. Nozonipa condition. That's why vachiti 1 year of saving. Takubatsirana ka kuseva inewe kuseva tese. It's not like murume anofana kuseva ega. No, the floor hadi kunoseva akagara oga. Munzwisise the floor arida vatopuwa munhu wake. Aritoda enda kunoseva mari yake aine munhu wake kumba uko. Atambura mari yangu chivanhu. Oh. Hey, about this. Wait, so does it mean kuti nyangwe ndakugara newe I can still have that white wedding? And ndosati kuti akangoti atakuramba zve-white wedding atira kuramba. Charamba kukusiya akubhadharira pfuma. Kuti kukusiya takubhadharira pfuma ndozvatisingade. Hadi kufa nenyota makumbo ari mumvura. Vanofana kundiudza kuti nemuchato wati ndinoitire zvinhu pane kuti hawani. Aiwa ndakudaro ndatiko kuti pandinonoroora ngavangondiudza kuti chamari panapa haasi kuzobuda pasina muchato. That means ndichadzokera nemari yangu kuora ndozodzoka zvese zvakakwana. Ozodzoka naye yakwana. So iwe unenge wakuda kuita sei kundotanga family kana kuita cohabitate? Aiwa musatore mari yangu. Aiwa kuti Shero kuti musatore mari yangu yeroora yechivanhu then withhold my wife for white wedding. Shero munhu ari kuda munhu wake anoda kutoenda nemunhu wake musuwe manheriwa unenge chakatsva.
chakaherereka hanzi muchato munobatsirana ndo zvandinoziva munobatsirana wana. Yes, kabatuta pane mafamilies anoti mwana wedu hauye kumba kwenyu pasina white wedding. But vatotora mari yako yerohora. Urupanzwisisa ndo patiri kutaura kuti matora vanhu vakadaro havatombobatsiri kana kutenga kana bhurela rimwe zvaro. But muri kuwithholda musikana mukadzi wangu nawo. Uye ari kungoda mukadzi wake, mukangomupa mukadzi wake the floor anobva afara ozochata after 5 years asi mukadzi wake mamupa 5 years that wedding nendi kuze that feeling of shocking the whole sand line kuti ndazoinda because it's all about proving ndazoinda. Share forget time frame haina basa. But the flow you don't understand. Aiwa asikurambira mukadzi wako kamari. Zati the flow kana achida muchato vango uchingopedza kubvisa mari vakati tuda muchata aza tiri kuchata next week oenda court onoregister monochata court. Havadi register yakadaro. Saka mabhera emuchato anoti pipipipipi. Muchato it's not about respecting or anything. Ipapo andinoramba. No. Actually, varume they are not much into these weddings. Murume haana kana dhiri. Vakadzi ndistate chida kuti muchato my dream wedding ameno vanorota muchato. But this business my dream wedding amenoti inobvepi? Hakuna dream, it's about pfungwa idzi kwete kuti kurota. No, dream wedding inobva paapa pachest pako paheart unorota nemoyo. Dream hakuna dream wedding, it's about seeing. Zvakafanana neiko zvinoizvi vanhu vari kuchata vachiita whatever magarden wedding chichi long back it never used to be there. Saka munhu unozonzwa kuti my dream wedding because in the next 5 years kazvemagarden zvinenge zvabuda mufashion amenotoita kuchatira pai kuda mahotera anenge adzoka mufashion nemahall nepazvikoro ameno. Saka uchindudza unenge uchingoti my dream wedding. You don't understand. That is you and the thing chinenge chichadzika. Panofaya apa pabuda munomba mama Sharon na baba Sharon. Vanhu vese vachisa mazambia pasi rakandimirira kudaio vakakura pamusoro pemajirawo vakakura pamusoro pemba. You guys zika isu hatikuramba white wedding inzwisisa hatikuramba white wedding but Cheryl, that's not a dream wedding. It's not a dream wedding. It's about what you have seen zvakamboitika mughetto zvawakaona ukafarira vanhu vachiwaridzirwa mazambia, but that's not a dream wedding because that's just a gesture inoitwa chero kunoku vanotozviita ukachata muno munyika makwini vanotongowaridza mazambia. It's just something chinongoitwa nemazimbabweans kungowaridza mazambia kuti utsike. ikoko vanokwira pamusoro pemajiraho. Hakuna majuraho, kune hedge. Alright, mirai ndikudze chimwe chinhu one chamuri kukangana. Chero. Kana pane chimwe chinhu one chamuri kukangana, tikauya tikaroora zvakanaka tikabvisa mari tichachajwa zvatachazva tabvisa. Ana tete vanouya the next day rinotera vachikuperekedza kudheni kwedu. Paunosvika kudheni kwedu vanokuvaridzira mazambia uchipinda kuti even pasina white wedding. No. What about my hood?
Hapana vanenge vakakwira panjurawo. Shero. Hadi kunokwira vanhu vekuraindira kwedu. Shero point Sharon, in the point yangu imwe ndachara ndekuti iwe mufirst lese wachajwa 10,000 US ante wabhadhara as far unless zvinhu zvakachinja. I left Zimbabwe 2002 so white wedding as far as I know best nepatime andakabva murume ndianoita nearly sponsor everything, so that's another 10,000. Yes, that's another 10,000. Chufunga stress in face. Well, in 2002, inini ndochitaura zvandakaona nezvandakadza. You remember Alex, you and I shamwari yangu yeuko ku Thailand. What I know for sure is vakabatsirana. That much I know. The wife and the husband vaibatsirana kuraise mari yavo yemuchato. And vaigara sei wajambira stage kuda kuti pavakaroorana. That means pamana information. Let's start from kuroorana. Kuti pakaroora kanzi mukadzi wakaendi. No, pakaroorwa chokwadi tisikadi kunyeba pakaroorwa. It's just unfortunate ndangotaura. Pakaroorwa, what I know for sure is mukadzi wakakabhaya ku Thailand. Vachireisa mari yemuchato bvavadzoka bvavachata. It's a bad example because wakatotanga vatanga kugara nemukadzi wake. Aiuya kuzoshanda kasaka aida kunogara nani. Point yebishere ndekuti unoroorwa wonza uende kumurume wako and unotobuda bva pamba panapa ne white wedding. Asi muri musame location zvese noti kuti amsindogara mese hautomboende kugara munokwanisa kuonana bazvo kunogara semurore mukadzi hakuna. Unonga chimbondoona onoudza kuti mdhara ndoana vakia gedhirawo indakaurora amai mchatinetsa imi. Kuti aripo mafamilies anodaro tozvatiri kutaura even machechi yekuti yes unobva watonzi panofanirwa kana wakanzi mombe 10 dzinotsika motobvisa hafu futi nezvino zvinofanirwa kunge zvapo kuti tibvume kuti muchati, saka unenge wakutonidha more than 10 yaunenge watoronga iyoyo. Anton, ndopane point yangu kuti it's unfair to kufosera munhu kuti quickly do a wedding to get your wife imatotora mari yangu already makutotonga musha wangu. Don't take my money. Unoita musingaberi. Ndopa unozoona pamwe kuti mukwasha anongoroora bva achata nyamura mwana wevanhu never mumuone. Samuda toti nyima madream wedding yedu ere. No. Dream wedding unoiwana wapasa apprenticeship. Kwa dream wedding unongoiwana waenda kaikoko still. No, this is not that thing. Unongodzoka wavata pamba pamaishero. No, azviti bondi yangu nevanhu vemuhudhu vemusendiraini ibondi kai again. Vanhu vemuhudhu ungavakwanise reshe ungavapedza. The floor makakurira kupi mirai, the floor makakurira kupi. Ndakakurira muhudhu inini kupi, which location? I thought Mara Redcliffe kweko. Redcliffe. Munoziva that Redcliffe kusu kumasabhabhero. I didn't get to Ryan. Yeah, so I'm feeling him get one of them. Guys, I think it's good and Dega. There is a feeling. Mira tikuvhunze mubvunzo wani. Iwewe wakadzoka uri kugeto kwawakakurira izvinezvani. Timu rawakakura naro muraini izvinezvi kune vangani varipo muraini voti ukabuda unotumana navo. Ndikutaura vanhu vawakakura navo maage mates ako wawaiwirirana navo. Mostly hapasina ndiwo wega unenge uri kumibiko. Mina ndikubate ipapo ndichikura ndakuudza kuti I was alone but then zvakazongochinjawo iko zvinezvi ndopa ndakutokwasa kutaura nevanhu but vazhinji varimo ende vamwe vacho ma returning soldiers unonzwisisa manje ipapo
The returning soldiers are here. And chakawandisa tiri muno ndakatoita returning from Thailand. I'm also part of that segment. No. At this Guraba, but you are now making new friends. Mostly, why associated now? They're not there. About a new chapter. Mostly my workmates. I'm 5 per wedding park. Wow, man. Then the rest are my workmates. You know, Kura Kwakwa. Nesu. Vashoma vanoda zvinhu. No. Ate tiriko kugeto Lincoln. Ate tiriko takakwira pajurawo. Unozogona kukwira musoro pamajurawo here. Saka ipapo manjika. Then wabva ipapo ka. Wobva wati. Kune rimwe futi rimwe timu rekuti wakangokura uchingoona from afar. Katimu manje rakutaurika naro. Uchiri kuvaziva. Oh, tukunene. Makambotona ndiri muremederemi. Tinotonasaona kuti asikaiwo zvise pane mumwe anotondishanda kuti takakura tese but ndofunga kana zirakika apo tinohangwa asati ndariziva kuti anonzani asi munhu iye tinojamba 1 2 3 imba pakananga wadai so asi sitaka nemuzivi senemu yavo ndakatangoiziva iyoyi last week iyi tiri same age wakatomubhuka kuti pamuchato wako anenge aripo maityanana pana itya umwe pa I think izvozvo kungotiwo but I don't know kuda kwahwangu uri upere izvozvi zvilaini rese hangu handina ndinototi apa murema mukasei zvese dero ukadarikawo nemuraini ndinototi tisharari ndobatati zvirisei izvozvo panje musi wemuchato wangu ndinenge ndichikudii ndisi kudaita vheu doko ndidakakakakare ndotazati kuti akaita wedding but wako nenzara tisambopiwa food zvava the flow chero vakwira pamusoro pemajirauro musi wekira rangu chete ndotozoti hazina unovata munhu wese ndakamirira the flow chisano chaja makamera asanoinga ine mabhatiri tigoenda unorekodha ini ndee ndichikubatira hangu zvibhegi zvemabhatiri nemamemory card ako chero osati wedding yako ndakaishuta video ndokupa official chayo yewedding yekuti ndinozoona 10 years later nehusband ndozokudza zvaitika behind the scenes yezvimwe zvivanhu zvinotaura ndozvandichitora mafesi yekunoita 6 hours footage yewedding yako. Behind the scenes don't because ndingatozotevera vanhu vacho ndakunwa confront kuti maitaura kuti vanotikati hatisina kuguta tivavigira mabhodho musi wacho ndichitora neevidence kuti ryai tione komuchato chiko muchato vanhu vachi. Why would you take behind the scenes vanhu vachitaura something bad yet it's my best day ever, that's my special day imo specializer nekutora vanhu vari kutaura ndinyaya handa kudza kuti inokwesa kwewedding nokuzozati ubhanda ndaimona ngati munhu musvina pasina basa tinenge tichizoitira paunozoronga anniversary wozoziva kuti it's not about kungoti ndine timu wozosarudza oziva vanhu vekushedza ayewa why do you care so much about me kusvika level iroro rekuti reality yauri kuramba yacho yekuti kwanza adioruna reality wakupiwa reality wakuramba toda kuti uone kuti vanenge vachitanga vachadonha vakakwira jurawo ivavo kana vazosvikawo kuvanenge vototi pane kameseji kandamboona kekunzwa kambozvinotisa kuti kana waguta ndopaunozoona kuti pati iri kubhowa tauraho usati wadya iwo unenge uchiti pari kufaya no vamwe ndevanenge vari pamusoro pemajurahoro vachiti but muchata ushamisira atichishero you wanted to say something mandidzisa something
photographer wangu achaita event, any event, ndomuda kuti chamwari iwo wakavinga kutora maphotos. If it's a video, focus neni. Don't focus nezvimwe iwo. Azvizona kids shero. Azvizona kids kuramba tichikuona. Saka kana uchida kuti focus neweka chingoita muchato wacho one man. Pasina magesi. Pasina isve majurawo. Imwewo but musanyanya kufocus nevanhu vakuti aguwa. Why focus with that? Ikaramba yakafocus pauri haina kids. But musazofocus kuguwa. Why guwa? Makamera anenge akawanda. Makamera anenge akawanda anotora kwese kwese. Pane nonzi tinenge tichida full coverage. I think the flow your ear will be like, let me listen kuti ndiana kuti azvirizvo mobva mati ipapo ga. Wozuma. Kana uchida.com pamuchato. Varikuti kwasara hovengano, kwasara mapengano. Ozati kana uchida.com repamuchato unozati unorwana upi? Unoenda unoisa kamera kukitchen nepanopakurirwa wapedza. Ipapo wapedza. Then ukona kabasement kachingoti up and down kachienda kutaura nashero kachidikuza kune zvako. Nepanenge pakagara masalad. Maanonzi mai maslay queen. Mwari wandiregerere handida hangu zvekuperformerwa muswe wedding. Face yangu inobva yatochinja. I think I cannot pretend. Chinzwa manje. Apa ndakagara kwaitable. Shero chinzwa kuda naikudza papa. Musiwo unofana kutombodzikama. Saka musandiudze ka bad news ndipa why muchiona Uzvinenge watura mudeme wakatira wedding yemudeme kuti angochiva kabhadhara chake kana dziri mari dzenyu everything will go smoothly because hakuna anouya azoreport. Ukangondi I think ndakafta kana usimudza plate kuti ndinokutema neplate. Ndakafta kumudza kuti if you keep coming back ndichakutema nebottle. Sit down. Ayiswe. Ngatitaure chokwadi Lincoln iwewo unoita zvemuchato iwewo. Could you choose that day kuti unonoudza zvinhu zviri stage zvinonyongora munhu nekutadza kuti afare musi wemuchato wake? Alright, mira ndikuudze fact one inoitika pamuchato. Pamuchato iwewe best friend yako yaunoti uyu ndisahwira wangu uyo anomira neni kana zvakachaya. Anogona kushaya chikafu pamuchato ukasaziva ozoziva maybe 1 month after muchato unoziva. Saka inini tikwaitable ndofanira kuti kune vanhu eyo ina munopa best friend yangu iyo chikafu iye akagara angoda yakamona maoko. Aiwa unoziva kuti zvinoitika ndezvechii? Iwewe wakagara patebhuru hautomboone chinhu papa unenge wakatarisa vanhu but unenge usiri you'll be overwhelmed zvekuti unenge usiri kutomboona what's really happening pamatebhuru. Yes. Saka there are people vanouya kumuchato wako chero with the mind to make it kuti vauite uprosper. There are people who come to tarnish your image. Not everyone is there for the good reasons. That's what I've experienced. Experience yangu nini. Havazi vese vanouya for the good reasons. Vamwe chaivo mumwe nomwana akagarira kii yechikafu akaigarira asingade kutivhisa kuti vanhu vadye. Sesu vamwe isu tatofambira chikafu nyange muchato wenyu kanakidza zvinenge mukapfeka magauni akabva kuItaly tikasadya tikasanwa makokora hausi muchato hauna kunakidza plus tinetine makamera ekutumirira drama kana pakazenge totokanganwa zvemuchato mukazoitika zvinenge zvaitika makamera danga riri tichitoone zvakaitika kumuchato hatitotaure zviya zvakanaka. Utaura chokwadi zvako Lincoln, vanhu vanoenda muchato vanofambira zvakasiyana. Recently muna December manje the last wedding I had nozati pakaitika challenge yeyi matables aya aipindwa like nemazita like we had named the tables. I think ndakautumira mapictures acho kaona. So there was a list yekuti table number 1 inogara nani, table number 2. Then pakauya vamwe tete hameno confusion yavakaita vakapinza vanhu vavo and
it was forced because hanzvadzi dzemuroora dzanzakamira kunze kwetent, vanhu vachinzi vakagara nenzvimbo dzavo. They were forced kuti muchato program imbomira votanga kuscreena kuti akagara pasiri pake ndiani. But all because of one person chete angangouya akati inini mabhururu angu anofanira kupinda kugara avo ndezvavo izvi. Saka vakazoita sei? You literally wait kuti pavanongosumuka vachitanga kurova step pai and music inenge ichirira wotanga unotarisa tape kuti yo ndwani you're not supposed to be here, kumbiro uye ndonogarira kunzoko, yo kumbiro ndonogarira kunzoko. Kunyadzisa kwazvo. Yeah. Wavhunduka ka? It happens. Those are rules that your friend anogona kuuya kumuchato otadza kudya and you only find out after a month. Why? Because kana ari munhu anokuda nemoyo wako wese haangasumuke paakagara uya uzokuudza kwaitebo because they wouldn't want to spoil your day. But yes, there is a relative anogona kusumuka ouya uzokuudza kuti iniwa ndinyima chikafu vanhu vekuomurume wako unoita sei? Yes, Saka, here is a heads up, Yamandipa, meaning kuti now we have a meeting with my family members. Kuti, guys, tomorrow is my day or next week is my day. Don't come to table when ninge ndakapodwa ndakaiswa pelvic Brazilian wig. Kunamwa kunamwa uku. Muchindiudza kuti hanzi ndashawa keke, ndashawa matembe. Please leave me alone. Nekuti day iri ndanga ndakarimirira for the past 8-9 months. Mukazoya uchindiudza kuti Coca-Cola yapera ka. Ini ndandikula nema. Chacho chipera chanetsana. Ende chanetsana zaki kuti chichaitika. Taure. Coca-Cola yapera. Unozati Shero, kana uchida uzikunda izvozvo. Kana uchida uzikunda, there is one way. Pane mumwe muchato watakamboita, that guy was rich. Wangaone matags yekuti munhu aita chipinda waiskana yo authorizer opinda. Kana ukaskana invitation yake ikasaskana omira paside apo. Yeah, which is good. Unafika pama wedding. Kune pachiafrican chedu kune zitete ndorenge rezibhigas rakaomesa musoro kana sekuru ondurura midzodzo dzenda kutozikanwa tete ivavo futi ndo vanogona kutoti usabuda mumba vachiti hapana bvisai mari. Muchato ugotononoka kutanga because of munhu one. Ndakubvunza, is it bad kuudza vanhu izvozvo pakuti guys kana musoro mutatu wangu wasvika musazoya kwaitebho muchindanzi mbuya mainingi vatatorwa picture newe time mapicture kana yapera yamboperawo chimbomira tiite zveprogram kana utakuzotanga kufamba muvanhu tichiita zvemaselfi, let's take selfies. Musazouya muchindiudza kuti anhu une change ye50 here kune munhu dabvisa chipo Shero, zvimwe zvacho chero ukataura kuti vamwe vacho because of excitement senge wanga uinayowo yekuti zvapfana zvemugeto zvichikuomberera zvinopindana uku zvobuda neukuku. Pano munozosvika kuya excitement yekuona Shero akachena nemakeup yake nenda kutoda kuuya mudhuze. Handikukuwa munenge makagara kumashure kwakadhekoretwa kwakanzi congratulations, nenda kutodawo kapicture nepapo zvokuti tatamboenda kumahuswa nepane madhaks izvo nenda tozvikanganwa ini nenda kutodawo background iyoyo. Vanhu vangu vachitsika kirimadzitika nemadhaka gaura. Rine basa. Zvaunofanira kutoita kutongoti zvako unotsvaga vanhu vako catering wovaudza kuti haudi hama ikoko ngavamirire ukoko vanhu catering upakura zviri fair and then otsvaga mabodyguard ako asingasvike kuhigh table kada kusvika ikoko. Aiwa, kuhigh table hakuna nebasa resi ano.
ndopa kuzotsikwa kagauni rake ipapo kuri nebasa here handiti ndo zvarabhadharirwa mari kuti ripfekwe richazoshandei ndopa kuzoudzwa kunzi tipewo chenji ye50 panada kuza chipo manjenjenje iwe uri kutaura kuti gauni rangu rine basa iwe urine basa but kana watobva kakumapicture watoita zvimwe zvese what's next you're supposed to change pane panozochinja changosara kuti ringoumburuka risvibe wozochinjako kana uchichinja ka5 iwati kutebhwa hakuna basa kwaitebhwa hakuna basa majenjenje ndopaanouya akachiudzwa kunzi hauna chenji ye50 here panoda kubvisa chipo but haungaudze vanhu kakuti haungaise mabodyguard shuwa moti pamuchato toisirwa mabodyguard kuchechi toisirwa mabodyguard veduwe tofarirepi tonyatsokuisirai zvakanaka mabodyguard aiwa pane rimwe genga rechiti takadzanyai kuprimary takadzanyai kuhigh school takadzanyai kwakati oda kukupruvha pane vanhu vachazoziva history ananyimbokudzana anenge ane history pamwe history iri wrong chete achiudza anhu vese kumaikira tikabva nemumwe muchato wakaderoka aitotiudza uyu mufesi wetu tinotomuziva takadai tikadai ndotamba naye ndinototamba naye kungopruvha ndotamba naye nosa zvakaita akasimuka akaenda kuhaitebhuru tizoti akatoti chii vaiwaizongoona vadaiwo so vese vanhu vaviri vachiteerera uya anenge achitaura yaya apa anenge achitaura akadaiwo so muzheve mango kudai kuti zvanenge temumomo vapedza obva ati chirai picture opa vanhu vari kuchata yaya daiwo so kuti ta wodzosera kiyu zvinoitwa nenguva yevote of things izvezvo even besides imimi vachata panoitwa pane time yokuti munofanirwa kufamba zvodependa table to table nonzi vanhu vese garai pasi vanhu vachata vouya vachitora mapicture patable yenyu vachimove table to table than kuti iwo kumusoro uko toti taita mucommunity hall asi uda kupinda kumusoro ikoko kusitubhu kuya kunoactirwa nemastudents makagara mugomba umu woda kuya basa remaasha maasha ndo zvaanofanira kupreventa izvozvo kuti hapana munhu anongomira zvisina order nonokuita sei akakudza ndine position kukereke anopinda hakuzokereke kuno kuti hakuzi kuchechi kuno kumuchato nemwe muchato watakanoba madhiringi ekokakora mazuva yange yambonetsa bhatakakuya takanomaondera pamuchato waabwat 6 ndobva manokumbirira mumwoyo wani wacho anga ari aizvita anozivana zvavanhu pamuchato ipapo asi takamuona achitapapekera handi macheya anenge akaekera anenge akavharwa nezvidhende zvewhite zviye zvekudhekoreti ndo matakanozamakora edu mafande takamwa kusvika tangomatarira tiri 6 tiri pachiseko vanhu vangoenda kumapikicha chero tozoti vanasekuru vanenge vari kujando vanoita mavoice note momboita 10 minutes message ichibva kuthailand ichibva kuuk ichibva kuaustralia italy kweso kana une hama dziri diaspora okay good example isusu mazimbabwenzi ari muno muuk hama dzakawanda dzimwe dziri zimbabwe kuna sekuru vako chaivo vakazvarwa mawako havana kuuya kuwedding wesa zimeseji ka pawhatsapp ronzi dj pane chekubayira here mutombonzwa sekuru zombomira muchione vanenge mazuva ano kwabo kwane masmart tv vanongoisa whatsapp voti video call anga atariswa nemunhu wese ari paprojecta achisasa mandafara mwana wangu ndichatozviita kuti thank you for giving me ideas mune ideas you guys I'll do that dakuti vanhu vandaishanda navo kuthailand vese vachati q taura nhaka motoisa nemuturikiri nokuti tozopfurwa nezvimwe vanotaura english
Saka noti 1 minute wotara apa chinoguma zvakupowa tongoti 1%. Togozoinzwa here iwe Shema haunzwi vana vangu pano ko yavo togozoinzwa here? Vanoti ayo vanotora vachiita zvikese zvinemuka wachi kunzwa chirungu Shona chirungu chotara vana manjenje vanotaura chirungu chiri fast. vana manjenje vanopika Glaswegian accent andi vani vako vane Glaswegian here? Ndakunzwa because handi vakazoti uri muZimbabwe. Saka zoti muZimbabwe naenda vanochinja mutauriro. Momba anotochinja. Why? Kuti zvisutane here kana kuti kana charo achitaura nenani nditi hey mama have you ever heard this anofunga kuti tiriwe kune dzimwe nyika. Guys, dauda kusandizorora. Guys, at 3 a.m. Handiti wakabvunza zvani, so you mean he understands Shona, he speaks Shona? Ndikati yes, zvikanzi oh okay. But ndakuda kuenda live ndisizorora ndaneta. Netangosvikira hedu zvekwanyatsowedza tongozongomwati. At least nhasi handiziri ndiri kurambira parapa. unokwanisa kuenda kuYouTube woisiya kuno ichirana. Woisiya kupizve? Kusvika nguva iko vanhu vakatanga kutaura zvinonyadzisira. kuYouTube inenge yastopa. Pawamboenda yambotaura zvinonyadzisira. Ndikureva kuti kukomenti kumakomenti section handine ndichibvisa. Handirevi imi kune vanhu vanotaura zvimwe zvakaoma kudzimwe nguva saka unongoda kuona uchibvisa. Aiwa kuYouTube unenge wataisitopa, ukastopa kuYouTube unokwanisa kustopa YouTube kuno kuramba chirana. Kunoku ndokupizve naiwe the flow chitibetsera tiripizve kuStreamYard. Alright. Zvinokangoti kunoku kainde ndusha kuti kungafanyi zvino. Muri mupostori rene. Zvakaite piga izvi. Iyo mupostori. Amen. Ozati inini ndarara na 8. Unopinda chechi kuma 11. Masocha revo. Yeah? Unopinda chechi ipi yekamasocha? Iyo zvemachechi palive ndo zvinei. Hakuziriko kwandina. Kwana handiti. Ndakafitwa neikoko here? Kochechi ndofita kundira kuva. Indine zuno ndoenda kuningirikiri ndoenda ku7th day. Sure for machechi ose wangobva wanitinangira ikoko. Ish. Urushora Mwari wamwe vanhu unyari. Guys, ndakuenda live guys. The flow itamushe. Guys, ndazotamba kwaedza. Iyo dakuendere iko live Sherati ndimuna anoda kuita zvinhu zvakadai so. Guys, it's 3 hours deep live now. 3 a.m. Regeza Sherano. Nasi handiziri ndiri kurambira palive. Siye panapa iwewenda. Handine zuro waiti ndiri kurambira palive. Nasi handiziri. Aiwa, dawa tatozotara mangwana ndokumidza kuti live kuti nyasotandara zvakanaka. Mangwana usi maybe mangwana tichaita tuma games. Akasponsor. Kuzvimanguvai. Tuma game rudzi. Tuma game. Usi because noshadzoka for that game. So change out mangwana pakunoedza toya so discussa. Tachimbofunga singing. Mangwana kwa kunoedza mangwana. Nasi, but I think itotanga 8 p.m. I'll probably do cup. Itotanga 8 p.m. game yedu yopera. Then ndozoita live stream yokutaura hedu nyaya idzi. Kwaona uzosasa kuti bhavhadhi rakamira sei.
Totala mangwana pa live stream. Sam Levy. Shero ninyanga kanzi Sam Levy. Sam Levy zvazoenda nekupi? Pane vatombobvunza. Spelling yacho inonzi chii name? Inonzi Sam Levy, roti Sam Levy. Inonzi chii straight? Sam Levy. Sam's Levy, I think. No, SAM. SAM. Oh, sakuti ii kumberi kokutoresha. Akafa kudhara kamudhara yangu. Watomboziva here? Akafa. Sam's Levy akafa. Guess to still mangwana yendo konji ya mangwana. Kuya mangwana chinduudza kuti birthday zvikufamba sepedzesa. Asa zvakarebesa zvoda ma-arguments. Kune vanhu vava maspecial vanopiwa time yekuexplainerwa. Isi tonzi zvakarebesa. Aiwa yakarebesa because it's not like ndinoda kuita rirangu pane zvandakaronga. Tingoti gaga. Inini rangu toya kuzocheka keke. Nguva ishe. Rako Lincoln ndokwanisa kuuya. Wati kupi? Ndicharitira kuJimston. Apa Jimston padhuze ndouya because ndiri muKempton Park. Saka uri padhuze. Brighton inga wani. Utikombiza chimanje pana. Ndandiri kuBrighton ndakauya manje. Kuya kupi? Kuno. Walenda mama. Wazoti wadzika pa-OR manje. Manje. Atichazivi watura nedhumu. Hatichazivi kuti uripi. Ayo, Meya, ndichatora namba. Shero ne namba za Meya. Anazo share. What is chingodzisa muchati titodzionawo. Ndakachinja namba. Ndikadzinyora apa dzinobva dzazara kuvillage. Aiwa isamu private chat. Kunoko ukaisa namba paapa kustream not kuYouTube. Plus chimwe chinja ndingatokudze handiite zvenhingiri zveWhatsApp ndowanika kuTelegram chete. Atofona direct to search ke. Atofona direct sure. Ndiva nane mafoni 22 ndikaona musikana ane mafoni 22 ndakutotiza nemhosva ye unomadini mafoni 2 hapari idzi ndedzako Shema. Let me rest my case. Kuzvine zvakaipei? Ndo madrug dealer ndakadhila nemadrug dealer ane mafoni 22 wakada munhu ane smartphone nekamudhosvo those two. Ko kana aine 2 masmartphone kana 2 midhosvo? Two midhosvo ndo wese. Hondo isina tracker. Idhosvo. WekuAfrica ndo South Africa nemudhosvo. Good night. Aiwa Shero, pane nyana isida kubvunza usati waenda. Handisi kuda zvekuti live ipere zveshuwa. Aiwa ndakudonesa vanhu kuseri. Ndegamia kateka nemanjenjenje good night. Good night. Kick up out box. Out, bye guys. Bye. Mia. Ndatoita babysitter vana pana. Mofana unotekera dringi. Ndakuda kutsumwaira. Bye bye. Iri boshel, thanks. Guys, inika gaindi zorore. See you time. Bye bye.